She won't go chase. You wanna go,
How are you? Tanaka, welcome. I love you so much, Tanaka Bobo. You are going to every panel. Love you for daily job story. Guys, maskara say mamuka say maneru ai watanaka nafara kunenda nchi nayi makambozvita tinongofunga umwe munhu so munhu yeye uzongomuona ubudikira ndambomufunga munhu yeye ndikati mutave nemadhenzi ndambomuona even mastreet even pai right tanaka chaiye so I'm happy at least ndamuona zindite admin iwe kuna nyaya dzevanhu tanaka dzinopisa kuseru dzinozobuda tozodii anoona so muri sei guys maswera sei maswera sei maneru mamuka sei kumatima nenyika zviri kudii guys sandimonani ninjani timela madheko anabudhi guys itai muchitega vamwe guys tisvike pa 550 itai muchitega vamwe tisvike pa 550 ndichatrya bayo uye don't asi zvanichaita guys ndezvekudai so nhasi ndichatrya kuti dzimba dzimwe dzisare dzakamira nokuti dzimba inandisidusa mazovamba kuchamusambituka ndisisibeli inandisizivi zvinhu zvekumadarlings inandisi mudarling handipindiko handitombo handina novhera ndakapindako uri saka vediweka moza ndakandifambisa payambiri ukati sibeli apa vanhu pano vanhu vanachitaura nyaya dzavo anomaona asi hutry kuti tiite zvokuti paite kuti paite kana pane zvimwe zvinozoda kubuda zvinenge zvisensitive chera zvokuti tiite mugarira togarira neko mukana ndokata nchikavha munhu antika Natasha Manyeza yamuning'ina wadizve iwe waita hako ndonde nchita nchingovharavhara unchikavha hanzi tinomuda munhu iyeyo okay Edith thank you Chantel Davis how are you so guys my darlings edu 17 past ndakurumidza kuya my darlings edu tawirirana kuti 7:30 because anga uri imire gaidi sekei kana kuseka kunoita kuti uvhure mapapu anoona unovhurika mapapu plus wodi yes effort fresh air yopinta anoona saka indingori host Mike Pasi usative ngana ndikuzivi hautondizivi wena ndikuzivi tongozivira pasocial media handisiri madarlings ndovauya nenyaya andika madarlings achataura nyaya dzavo vega anditi
right hanzi koyaya mutsai ina handitevereri vanhu kumashure kana vasina kuya handikwanisi kuvateerera kana vave kuda kuya vachauya yacho vari kuda yefriday iyoyo vachauya hanzi sitakapinda vana baubhina vari kutoti varimo vari kumadarlings uku saka uri mudarling here babiana Julius, are you a darling? Are you a darling? Right. Saka tichimirira kuti madarlings edu setime yava ikwane guys. Okay. Pane mwana gandifonere mwana mukomana uyu andibata nhasi ndikamuti unoona the only help yandinokwanisa kukupa ndeyekungoti utaure ndokufonera utaure dambudziko rako mwana mukomana wechidiki anditi then tichimirira kuti half past yedu ikwane madarlings awane kuuya. Manangu uri sei? Right, ndave palive sokusaza kukupromisa kwandaita kuti ndisati ndatanga nenyangu ndichakufonera iwe utaure nyaya yako. Right, uri palive mwanangu zvintroduce kuvanhu obva watoudza vabereki vako ava zvauri kutaura zvaunga uchindiudza ino obva waudza vabereki vako. Okay. Chitaura. Urikuninzwa? Right, urikuninzwa here? Hello. Hello. Zviri kufamba sei? Ina ndisikuisisa ini kuti zviri kufamba sei? Kunyada mufo. Aiwa ndafuna namba isiriyo. Ndafuna namba isiriyo. Aiwa ndafuna namba isiriyo. Sure. Ndafuna namba isiriyo. Ndifunga vangoti kusisimela kuti fonera zvaita sei. Aiwa ndafuna namba isiriyo guys mundiregererei. Ndafuna namba isiriyo. Mwana uyo uripo. Mwana uyo aripo. Munoona kuchembera kwakaipa. Kuchembera kwakaipa gaiti chingoichembera. Hezvi zvindopinda bhisi. Chinongoti ndiri pazuva panenge pane ndamuwana. Panenge pane mauya akawanda, hanimaona. Maconversions akawanda saka ndinenge ndisindorega kuseva dzimwe nguva ndoita kutsvaka munhu. Handiti maona. Ndinenge ndisina kuseva noti chero kuseva dzimwe nguva hazvibatsiri after 2 days ndakanga mauti ndeweini. Yebo mwanangu waswera sei? Ndiwe ndaswera ndanditofonera nharo rongu izvozvo so ndati vaisa ndiso rako ndaapa live sekutaura kwandaita right uri pamhepo iwe pane vabereki vako panapa ndoda kuti ungonditaurira kabriefly zvauri kuchema nazvo kuvabereki vako ungovaudzawo sezvo ndakuudza ngati ndichangoendawo pavabereki vako wotaura nyaya yako. Hello. Urikubreaka.
breaker. Hello. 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 Uri kubreaka tisi kukunzwa. Uri kubreaka. Hello. Uri kubreaka. Iwe hatisi kukunzwa kana uri kubreaka break. Utanga futi hatina chatambonzwa kana. Wabva adona. Wadona. All right. Mwana uyu ari kuti mwana ane 25 years ari pa Cape Town apa kumba kwavo ushu. Mwana ushu. Uda mune vanomuziva handizivi uri pa Cape Town apa. Bediwe mababetse mwana uyu unoti wakagumira form 2, agumira form 2 kumusha saka kuno kwakato all right. Aninga kufona direct. Hello. Zvanani ya. Chitaurako. Unoda kuenda ku island saka uri kumbira rubatsiro kuti uende kubatsiro. Iwe unoda kuenda ku island unonoitei ku island? Huh? Ku island kuchikoro chanotangira form 3 ku island. Unoda kunoita kosi yako ikoko kuita kuti uwane kushanda. Ko baba na mai varipi? Saka vana kwanza kureza mari inodiwa. Saka iwo mari wakaita kune wakamboda kaenda here kuuyu kwacho ku island. Saka wabereki wako wacho ari kukumbira kuti akubatsire kwakanzi kunodiwa mari kuti uitige mapepa acho uende ku island. 20,000 kuti uitige mapepa. Une passport iwe? Yebo. Hello. Geti kati network yake iri kunetsa. Saka mwana wari gani kutaura mchidimbu nokuti guest wedu amirira. Mwana we ari kuti unoda kuenda ku island. Kumba kunotambugwa ndiye ivo vose kumba uko hakuna kutomira zvakanaka. Vana vese vari kungoto iye ndiye akatosvika form 2 vamwe sari kugumira ma grade 7. Baba namai havashandi vari kumusha wakangogara kumusha gokwe uko. Saka anga achiti kwai kune mabhuru ake akaona akatoenda kupi? Akatoenda ku island. Chirega ndichingotaura hangu kuno kuti iwe network yako prince chirega ndichingokutaurira tipedzi. All right. Saka unoda ku island kusaka kwaye kune vamwe wakaenda anoda kunoita kosi yake ku island handizuti kosi yake kuda kuchanotanga chikoro che form 3 koko kusvika azopedza form 4 handizivi then owana kosi oita kosi yake aita kosi yake owana obasa ikoko nokuti Cape Town hanzi zvina zvisikufamba hasi kwanza kana kuti achengetei vabereki vacho vakatasira kwaari apa every month anenge achingoti mari hanzi this is in the last born. Handimzivi. Anogara ipi last born wenyu? Mire ndimfonere zvino kana yeda yanaka. Kana yeda yanaka. Hanzi akapawa 10,000 kwa Jandux. Resa message haichapindi. Message yatika ka1. Message yatika ka1. Saka ina ndangoti semwana unoda kuochemera pabereki vake ina ndingamurambidzi kuda kuchawanawo kundi chawanawo achati ndobuda kumudi kumusponsa ainde kupi ku island kwacho ndikati ndingakurambidzi unongozotaurawo dambudziko rako kuvabereki vako wega handiti vabereki vako saka ndangouyawo naye ndimuti hazviiti munoona zvimwe zvinhu zvinongonitsa pakona ndokuti yotora nyaya yako wega pakawana wanoda kukubatsirawo handika achakubatsirawo pakashayikwawo haisi mhosva yemunhu zvana ndangomudza but anyway haasi kufona right. Tine nyaya tinayo nhasi guys. Nyaya iyi ikapera tine imwe chitu pane chitu iyi asi guys naida tuzonditegerawo vana madhumbe vese vamunoziva vana madhumbe vese vamunoziva muzonditegerawo kuti vauye nana mai gweshe vacho
anditika ndo language inotaurwa nevasikana vanoshanda mudzimba nditi vanozvitiwa namadhumbe vana bhosi vavo ndivana gweshe anditika tine live ichange ichitevera kusure kweyoyi kana chinge tapedza madarlings. Saka kune guest wandibata akati une nyaya yake isiri kufamba zvakanaka, saka unoda kuti ataure pano Mike uyu. Saka ini zuro ndakandodotirega ndibate Mike nditi tukukuda kulive ndobva ndasendegwa post nemamwe madarlings ukanzwa post yaiswa post yanga ichitotaura kuti ukada kundidestroya ukada kudidi ini ndinodhila newe nazvindididi ndiname loya amene zvaingotaura ndikati yesvo zvinhu ndikasanosunga ndikaenda kuna loya chitega nyangobuda palive iye uchaudzwa namoya palive right. Muri sei koma inini taswera maswera sei tauya pana patakaunganira dzimai imwe phone right. Tauya pana patakaunganira nyaya yamakauya nayo mukati no kumadarlings kunove kugurupu rinonzi nhanga yavasikana here kwezvikapa uku kana kuti kunonzi chii handisi kuziva kuti kunotambiwa ipi, asi ndinongozva kuti kunonzi vakadzi vavanhu vanodzidziswa zvikapa naMike uyu namukoma Mike. Havinangu handivazivi mukoma Mike uyu, handidii handichimaona. So iwo ukazouyawo nenyaya yako ukati aiwa ndakadligwa mari kunodligwa ukati utaure ukabva wandi pane proof yacho yepawakataura nezvawakapindurwa ndikati hapana chakaipa gotora samazuri sei ndikati hapana chakaipa rega tidi tiuye palive pacho nyaya itaugwe chichi chakaitika mainini taura izveni. Chakaitika ndechekuti ndinonda benefit ndine friend yangu akanditi uyaona yodzidziwo anga Pasi no chakashata so ndakajoina group iri and then mune projects aingokara anditi projects mama topedza kudzidza zvechikapa kuti mama topedza kudzidza here zvemubedroom zvebondezvi zvinenge zvichingokandwa muchidzidza henyu zvose kufacebook alright. So zvakazoitika ndezvekuti vane maprojects ava vanenge vachikanda yenzetu kuti maprojects edu akadai so ekuita ningazviti to empower women handitika saka ininiwo pane imwe post yakabva yazokandwa zvichinzi group iri ndiri maschool fees handiti inini ndichibva ndati imweni yazvaizvo ndiri kubasa handiti but pane zvandoda kuzonoita kufa kanokandida unoita next year so ndijoine group iri ndione so that kana ndazoenda kumba ndinenge ndine kamwe kabackup plan kamwe kabackup kandinenge ndinako even though ndine zvimwe zvandoda kuita hangu but you never know wapagauti so rege ndione nezvetimboonawo takajoina mugrupu muye zvakanaka navanhu vanga vakati wakati then vanhu vakatanga kuposta mabusiness ideas avo tikati vanhu vachitaura inini ndinofunga kuti tida zvakati and after some days pakazopo vanhu vamboita tsvakurudzo dzavo vanhu vakavirana kuti isusu tinoda kuita project yekuhodha magumesi edu tichitengesa because hatisi kuda project yekuti tinoisa mari kwenguva yakareba isati yabowenza imwe mari like maprofits so tiri kuda kuti tikaisa project totozokuti kana vanhu vakabvisa mari kupera kwemwedzi takutowana maprofits tongobvisa isusu mari kwemwedzi mushomona kana 2 months 3 months then mari atinenge tashandisa iyo 3 months ine maprofits acho zvozokwanisa kutiitira abigger project so ivo mukoma wedu vakabva vauya zvikanzi project yenyu yamaitai haisi a-long term plan kana kuti tingaita mune materms acho ebusiness ndiwo mukoma Mike ndiwo mukoma Mike because mukoma Mike is original name yavo vanonzi blessing gwiso ndo star ravo chairo hande yenyu iri Mike rinengera pafacebook hande ivo mukoma Mike manje vakabva vauya vanhu vese vanga vatoti tikuda kuita project iyoyi yemagumesi so ivo vakabva vauya vakati plan yenyu it's a seasonal project saka this is not a long term plan yekuti vanhu mungatoiti 5 years 10 years lifetime project inoda yakadai vachibva vakanda project yavo yehuku zvikanzi project inoda yakadai so inini
it's either moita projects mafuta tinoda zvipi project yefarming neproject yokuti hazvikuchengeta ukwiso. Okay. Saka baba mira project yamamchita yanga yasuggestwa iyi namukoma Mike ava kuti moita yehuku maita as individuals kana kuti maita mose semadharlings tosese segroup paFacebook. Saka zvaizoitwa project yaizoitwa kupi aizoita mubata wehomwe ndiani atinoda kuti tiite chibvunza mubvunzo tichifambirana nenyaya kuti tinzwise kuti nokuti paFacebook apa imbomira ndite ndichibvunza mubvunzo paFacebook apa kapa pane pandi kune vanhu vanenge vari Cape Town, kune vanhu vanenge vari kuJoburg, kune vanhu vanenge vari kuPretoria. Saka project maizodii apa ndinoda kunyatsonzwisisa ipapo imi muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana kudaro ende musingazivani project haina kutaura kuti inoitwa kupi handina kupaona zvakanzi project inenge ichiitwa ivo vari mukuru weproject. Okay. Kuti inoitwa kupi aiwa hatina kuudzwa. Okay. Saka zvadaro vanhu vakabva vatanga kufutira project yavaida zvifananidzo toda zvifananidzo vaida zvehuku vachikati tinoda zvehuku so zvehuku zviyaniso zvakabva zvawina zvehuku zvanzi $10 zvokuti hazviri kuuya huku zvikanzi saka munobhadhara mari $10 is joining fee non-refundable. Okay. $20 ndowatsvake saka joining saka Mike wasn't ningikiri $10 joining fee seizve imi mumagara muri madharlings hanzi ndoinoratidza kuti tiri pamwe joining fee. Saka joining fee yaizoindepi kana maibhadhara imimi yaizowedzera kuhuku here joining fee zvazvina kudzikisa. Okay. Zvakanzi joining fee $10 non-refundable. All right. $20 ndo achange ari ma-subscription fees ino. All right. Ma-monthly subscriptions. Ndokubva deadline vanhu vabva vafutira deadline ravo ravaida 7 May. Zvakanzi fine. So tiri mugurupu imomo vanhu vakada kutanga kutaura nyaya zvakanzi zive zvamakafambira muno kureva kuti nyaya dzanga dzisingafambi zvakanaka dzisatenderwi. Alright. Hamuna zvokusocializa zvokuti mamuka sendeipi shamwari chichiti tikuita serious business. Alright. Saka inini ndinotaurawo pati yangu ndakazvimirira. Kune varototi toda kuzofonawo kana wapedza. Handei. Inini ndakazobhadhara mari yangu uri musi wa1 iri Saturday 1 May. Ndabhadhara mari yangu month as early as 8 o'clock mari iyoyo yakanga yatoo pamukuru. Ndopakatanga kurisa masuspicion angu ndikati mari iyo yakatorwa so soon. Is it because vada kuiunganidza ora kuti yatotorwa kuti itotanga kushanda? Saka zvadaro pane rimwe gurupu rakabva ragadzirwa. Okay. Rimwe manje risiri zvimwe zvemasipo fees izvo. Rimwe manje Facebook ndabva ndawana link zvanga zvito zvemaweti kuti masilenda vaneweti iri pakati nepakati maheavy weight vakasimba ini ndabva ndapindawo maenderana nini. Ko iri alright mira ko tida kunyazofamba nayo zvakanaka. Kwakazoinge kwaita rimwe gurupu rinonzi maslimu vari pakati napakati maheavy duty. Iri nderei iri manje makanga mogurupiwa kuti vakaslima pavo voga manje irika iri manje isusu takafunga kuti inini ndakafunga kuti maybe it's just social yekuti vanhu vane certain body weight vanopinda yenyu muchitaura nyaya ngatipfeke iso ngatimbaiso zvito zvinotiita zvakadaiso ndo zvandakafunga inini. Okay. Saka ndakajoina hangu ndichingoti haribhadhariswi kaigurupu pekujoina ndobva ndapinda mugurupu riya. Saka vanhu vakaintrodusa zvakanzi you send your name, full name rako neFacebook name yako. Okay. Right. Kuitira isusu magusipa vanoda kuzofamba vachitaura kuti zvakafamba zvakadai so vanozvakaivanenge vakuzokutindirwa hano. Right. Vanhu ndokubva vaburitswa ndobva paiswa matask
vanhu ndobvaburiswa ndobva zvazoti pasina madhisi uko kune rimwe gurupu remafacebook tabhadhara mari hakuna chiriko tajoiniswa rimwe gurupu revakabhadhara purizi ndiri kune rimwe racho remawedziri ndikuona progress iri kuitwa ine ndakuzvibvunza kuti progress yei iprogress yanga yakuitika uko hakuna uko kaya muri kutaura nyaya muri kudzidziswa should pfekai so itai so mudzidziswa kupfeka namaiki mukunzi pfekai so zvirikuratidza kuti vari kuisa effort kune iri gurupu iriri social rimahara but kune iri gurupu randakabhadhara iri hakuna progress iripo hakuna kana meeting kana whatever chiri kuitika pazii if nothing happened zvadaro pasina tumadhezi pakabva panzi pada kuti pagurupu life inini ndakanga ndarara posi yakaitwa kumatini saka handisi kuti chichakaitika ikoko kungofunga kwangu nekuti mangwana acho kwakabva kwafunga kuchinzi ngatite zvemaprojects vasikana ngatite chi zvemaprojects inenge ndambojoina inchitizi just a group tokungosocializa pakutaurwa zvei zvemaprojects vanhu vatanga futi ngatite so maprojects paya vanhu vabva vawirirana kuti vanoda kubvisa ma$10 munhu wese abva awirirana nazvo saka imi mirai tichazodzisa apa tingadosvora yedu maika shuwa vamwe madarlings vanhu vaidowirirana kuti ngatibvisei ma$10 eka vanhu vaichoudzana kuti ngatitobvisei ma$10 votora havo mari dzevarume vavo vomupa havo maiki iwe ungosvika zvizive nekuti unenge wavimbiswa kuti tiri kuita zvinhu zvakarongeka saka unozozvisa sei because iyo vachipinda mugrupu vanobva vazviintrodusa kuti inini ndinonzi make Pasi I'm a 2010 graduate student ndakaita loya yangu paUZ this and that saka iwewe uchafungei kana waudzwa kudaro obvious watobhilivhiswa kuti uri kuita zvinhu zvakarongeka saka zvadaro vanhu vawirirana kuti tiri kubhadhara ma$10 aya pakabva panzi tigadzirai vanoda kuita executive board tatere pakabva panzi panoda kuitwa executive board yevachakumirira imwe project executive board vanhu vaida kutora zvigaro vakatora zvikanzi tichaita meeting tosodzoka nemhinduro meeting ndobva yaitwa yadzoka mhinduro yakadzoka ichiti munofanira kubhadhara $25 $5 joining fee non-refundable ne$20 kuimwe kumubhadhara zvemwe joining fee zvei makambobhadhara zvedzimwe iti rimwe gurupu karakazvimirira rega alright asi wapindawo futi koko alright ine ndikuona hangu ndiri kumateresi handisiku ndiri kuda kumboona hangu zviri kuitika ine zvakadaro zvanzi $20 project iyoyo yanga yataurwa nevanhu kuti isusu vanhu vakautaura kuti tinoda kutanga nezvino zvekutungidza kujenarita mari sezvanga zvakutourawo kuti izvo zvachibva wauya neproject yako zvikanzi ndiyekufanira ndo yakabva yapiwa as an example saka zvadaro manje kugurupu riya manje tochidzokera kugurupu redu riya randakabhadhara mari hakuna chiriko mazuva 12 vakati ndichauya nemeeting na7 zva12 tichaita first meeting 7 dzakachaya havana kuwanika hapana excuse hapana wati vanhu vakatanga kubvunza meeting haufa chichi nothing see nanditika inini ndakutarisa manje nepane mazuva ndakuona kuti uku kune rimwe gurupu vari kuratidza kuti aiva vari kuwiramira chaizvo kune rimwe gurupu rineri kuriziya kuna ini saka mira tinyatsonzisa iri ravakumiramira nti ndiro remasilenda vari pakati nepakati nevari dhafu saka iwo wakapinda mune revadhafu here kana kuti revari pakati nokuti toda kuona kuti vanga voitigwa progress vamwe vakamira ndevapi repakati pakati nepakati saka uzvida kuti unofarira vanhu vari pakati napakati saka wakanga asiyana vatete havana vadhafu okay akakontinya nevahorit handei saka zvadaro ndakabva ndakuona madhokta vari kunatsoratidza kuti vari kunyatsoisa effort yavo
but isusu takabhadhara mari, we deserve an explanation or an excuse that by the way ndazvadza kuita meeting iya yakabati kare. Saka musi wa17 yaMonday manje last week tikati saka tinomboenda kupi because chasara next Monday is 24. Zvinoreva kuti vamwe vanhu vanokurumidza kukwana mapeya avo vanenge vatotanga kutambira. Chii chaitika? Chichangoitika ndechekunzi bhadharai mari mamwe $20 tozotangira ipapo vamabhadhara mamwe $20. So nendoye ndibvunze ndione kuti zviri kuenda nekupi ndisati ndabudisa imwe $20 yangu because tichazonyora $50 ende zvimwe zviri kudzoka zvinobva zvikwiye. Ndipo pandakabvunza imweni mugrupu ndikati ko chii chiri kumisa in progress because isu takabhadhara mari but hapana chatiri kuona chichifamba. Pandakangotangura kudaro vakabva ndipindura zvikanzi makutaurisa amaini mabvotaura zvavakataura papaite ndakanyatsokusendera imameseji acho zvikanzi zvatondipa suspicion kuti pamwe ngematumu kana mumaona kuti hazvikuitire munogona kubuda ndikudzosera mari yenyu ndinogona kupai mari yenyu isusu. Okay, ndimi makutetsenwa manje ndimi inene ndichibva ndavapindura ndikati inini handisi kukubvunzai ndikubvunza nekuti vanhu vari kuramba vachibvunza ende imimi hamuna chambokupi tiri kuda kuziva kuti zviri kuenda famba sei. Handina kuti progress ngaimhanye kuti at least tinofanira kuziva kuti zviri kufamba sei. Handidozvapera zvakadaro vakakupindura or whatever. Ini ndaitasira kuti maybe vachapindura kuti sori kana kuti vatifa kana ndakanga ndakabatikana ndikuya or something zvakambodaro daro because tikutaura nezvebusiness tikutaura nezvepanoda kutukisa mari yangu. Saka hapana chavakataura. After 2 days ndopavakazoti ndichaunza constitution our first meeting chaitwa na7 ava vakati fine inini 7 vanangoti our first meeting chaitwa na7 vanhu vachibhoti kati inozikati kuna chi meeting yacho ida kuti kufanira kutangira pano 7 dzedza kukwana vakabva vakandaya vakati constitution yangu yeguru maprojects. Inini ndikuenda kuwhatsapp ndikuona constitution hazvizvo zvandakanga ndakatarisira. Ndichibva ndaenda kungosoa kati inini ndafunga kuti ndibude because ndiro dzenyu dzamakandipa next time ndinenge ndisisina simba rekuti ndibvunze zvandinenge ndichida kubvunza. At least I must have the right to speak ndakasununguka because it's a project kana ungati ndikuita business nemunhu wakusingakwanisi kubvunza zvikabva zvanzi naiwe fewe ndikabva ndati kumari yangu zvikanzi mari ipi ndikabva ndatora meseji iyo yavakanga vambondisendera ndabva ndaiforwada ndaibvisa kubva ndavaforwadi ndikati imimi pamakati muchandidzosera mari maireva mari ipi zvikanzi naiwe you don't have to be rude to me otherwise unoiwanira kumakotsi. Yesu wakutotereteniwa ndapoteretena ndikati inini handisi kuita kutwa muntu ndoda kunzwisisa kumaita wakaura marika maireva mari ipi. Ndopavakabva vataura kuti yeye tanga wabhirika down kuti mari yacho iri kubva pano. Ndikavaudza kuti $10 yanga iri vanosara $20 doyari kubvudza nezvayo zvikanzi waverenga iri constitution yangu. Ndikati ino constitution ndichaiverengerei inini ndatase ndisisiri bati yememba zvinhu saka handina kuiverenga. Saka mari muri kundipa here kana kuti hamusi kundipa yes havana kuzondipindura. Then the following day vakabva vaenda kufacebook vanoposta manje chakandibhora zvikanzi kana uri munhu ari kutraya kuda kuita kaprogress pawhatsapp unongo une magroup unobhadharisa vanhu mari manani refunding. Handitya unoranyora mastatement avo ndikati saka iri iskiri vanongobhilivhisa vanhu kuti onge yes if vanenge vaine maprojects avo vanenge vachida kuita yeti kuti iskiri unongotorera chi vanhu mari. Constitution yacho pandakangota pandakangota kudaro kudaro ndakubuda vakabva vamhanya kune rimwe gurupu remainbetween vakabva vanondiremove. Okay, vatya manzi kuti inini pamwe ndinozoenda kune vanhu vakatarisira kunyora mwedzi uno ndobva ndanovaudza. Inini zvakatonditi kwavanogondibvisa vachitadza kundibvisa kugurupu remahara vachitadza kundibvisa kugurupu randakabhadhara racho kuti nekuti munhu akabuda. Saka ndizvo zvakaitika ndikati inini handina kufara nezvigumbo wavo waratidza semunhu anenge achizviti inini ndiri roya uri roya unoziya anenge achiti
hamuna kodzero dzekutaura pfungwa dzenyu oro kuti bvunza because this is my project. Kana inini ndinenge ndikuita project nemigare pasi muchiona inini ndichiita zvandinenge ndichiita chenyu kungondipa mari chete ndozvakaita kuti ndiuye kwamuri. Right. Okay, munin'ina bata wakadaro asikana akatoda kunyatsa kukudza ichokwadi inini handitika I am not called sisi for nothing handisisi kuti ndiri mwana mudiki kana sisi kuti handisi kuda kukura aiwa handiti sisi pakuti tionesana nevanin'ina vedu vave comfortable kutaura nesu handitika nesu tichiita comfortable kutaura navo handiti vakadzi vazhinji vari kugroup rekwaMike uyu Blessing Bizo handiti you are married people, right? You are married women. Varume venyu they don't even know kuti muri kupinda mune magroup akafanira aya muchiti imimi muri kunodziswa chikapa ndochekutanga muchiti imimi muri kunoisa maproject amusingazivi kuti acharauna sei. Umwe ari kuCape Town, umwe ari kuPolokwane, umwe ari kuno kuRustenburg, umwe ari kuJoburg, iye Mike ari kuZimbabwe. Muri kunzi aitite project isai mari kwandiri moisa mari kuna Mike manje makamutengera mota handi umwe mudarling akauya kwandiri handi akataura nyaya ndikaiti uya nenyaya yeevidence yako uya neevidence yenyaya yako but akashaya proof chache but anga ari mukati imomo anga asinawo proof yekuti I could run nayo nyaya iyi ndopada kuti ndoda zvo zvine proof handi maona makatenga mota manje my darlings handiti muri kutora vabereki varume venyu vazhinji vanoshanda nesimba imi vamwe vacho mugere kudzimba varume venyu vanomukira chienda kumarobots kunotsvaga mapeace job varume venyu vakurarama kuti imi mudye imi muri kutora that little nganditika kana kuti mari yamunoshandira kumakitchen muri kutora muchipa Mike Pasi muchipa Blessing Bizo muchitiretena kuti hanzi ndiri loya tosara kukoti kwei kwamunenge muchiti muri kuenda torai mari dzenyu itai maproject mega iwe wega ugonoita project yako here hamugoni kuita project yako here nokuti chero chero kapinda mugroup imomo hautaure chinhu haubvumidzwe kutaura anything otherwise unoswera wava panze anditi it's only safe kuchekedza dzimba dzenyu because vamwe venyu varume vachi one day zvichabuda hakuna chisingabudi pasi pezuva varume venyu will find out kuti muri mumagrupu echikapa chamunodzidziswa nemunhurume handizi kuti pamunodzidziswa nechikapa nemunhurume paipai munodzidziswa muri pai because chandoziva ini nyaya yechikapa kana vakadzi muchidzidziswa munodzidziswa muri mufanwa kunge muri murumu yamunenge muri handiti muchidzidziswa china mwari chocho kuti munodai makatokurira hembe makapfeka nazvimaskin tight saka ndikushaya kuti imi vakadzi vevanhu muchidzidziswa chikapa munodzidziswa muri kurumu ipi. Say how it doesn't sound right up. Hate me or love me, but I'm telling you the truth. And it doesn't sound right. Mike anomira vabereki achikutambira here achikutambira kuti munodai azvinyatso sound zvakanaka muchaputsa dzimba dzenyu ndakuti ndipfure nepo ndichikudzai muchaputsa dzimba dzenyu nekuda zvinhu kwamunoita handiti kune vakadzi vakaundanisa zvechikapa vakadzi machembere makurukuru handika uwe kuti munogona kuenda kumukanodzidziswa zvinhu zvenyu zvamunoda kudzidziswa izvozvo zvikapa zvachiona handi maona maproject ita project ndani nevanhu kuchechikwa kuproject vaunoziva kuti uyu ndinhingi uyu ndimainhingi kana zvanisa makora munokorana nhasi Mike akadeactivate account yake munomuwanepi ndoda kubvunzai madarlings Mike akadeactivate account yake nhasi kuti abvisa account yake arova pasaenda munomuwana kupi neproject dzenyu dzehuku idzo dzidzi masilenda imi nevari pakati nemadhafu sesu munomuwanepi munonyanya kuda zvinhu zvakafava kwenyu kuri kuda iye Mike iye ondoona paFacebook apa ndiye wamunenge muchi Mike rega kudaro mani Mike usadaro zvanyanya nyaya dzako dzanyanyisa Mike has been exposed kubva 2018 guys akaexposa kuH Metro Mike akaexposa kuZim I Mike akaexposa kumagrupu akawanda Mike but imi muri kungoenda kunojoina munovaviwa here muri kuvaviwa here vakadzi chichi kukunetsai muri kuvaviwa here problem yenyu ndeyechina yevaningi ngatimbotaurai hamugoni kuti kuvaka zvimbuzi zvenyu zvehuku imimi mukatenga huku dzenyu ukatenga ne50 kana 20 huku dzako ukasemu mukatengesa project yamunoda kuita makawanda project yei yekuti mukuzodzoka pano muchiti takwadliwa mari ndiyo yamunoda kuita project yamunoita naMike imi Mike unenge ari kuZimbabwe achidriver Honda Fit yamakamutengerawo vitsi Honda Fit neichi Honda Fit ameno Fit ameno kuZimbabwe yamakamutengera imimi ndio kuwamuda project naye kuno kumutsai fungwa dzenyu makabata kutonge makakwidibikwa apa pandambona matiwa vana vasvinura vana vanenge vakwidibikwa kudai chokwadi chaicho mune vakadzi vakuru chaivo vakadzi vakuru vari imomo vana mai vakuru varimo imomo vakadzi vakarogwa vane zvimiro zvakanaka chaizvo vane dzimba dzavo mufunge vane mamerejisi avari kufaya vakaenda kunotsiwa chikapa naMike uyu varimo mugrupu iroro raMike varimo mugrupu imomo
saka si tingamushora here Mike kana achikurova ibhegi muri muri kunda kunompa mari yenyu mega tinganya kumushora zvokudaro here Mike nokuti ndimi munoinda moga muti nijoinisewo group mojoiniswa group riya mopinda kwai joining fee $10 US dollars ma US kaya name ninga tukutaura saka ma US munomuwane pi muri kuno ku SA mari ninge chonzo noisa pamukuru unomutumira mari kumukuru kuZimbabwe kokoko $10 US yako haatodi maranzi because uye John gaidi kusekei vakadzimi maine vakapusa haatodi maranzi because maranzi haashandi kuZimbabwe kunoda mayusa imi muri kutumira munhu ari kuZimbabwe pamukuru kuenda kunomira kuPepper Store kunoisa $10 yejoining fee yeproject yekuZimbabwe iwo chigara kuSA mulockdown muno kuti mangwana iyo corona number 3 yakauya inogona kufuna akanzi total shutdown kana ikawanda Mike mukasamuona zvachose munomuziva Mike nemaso iwo muningina Mike wakambomuona nemaso nomuziva zvokwadi pane zvinoitika asisi zvoga izvi asi zvoga iwo muningina une murume iwo kwaunawo right asi unogara kwega une vana saka hakuna zvotondipedza mafuta ini hazvoni hauna kumbonyengwa kutopindirwa muinbox nokuti zvinotonetsa sho iwe Mike hakuna lawyer akaita sewe lawyer my foot hakuna lawyer akaita sewe hakuna lawyer akaita sewe nori lawyer takuto kuexpose ndichafamba newe hatiregi sina nevana ava sina nevakadzi unoputsa dzimba dzavakadzi vakadzi ava vakarambwa kudzimba dzavo kunovatora iwe unovatora kugara navo muZimba haunyari murume mukuru unofamba uchiti haunyari vamwe varume vari kutsvaga mabasa uko vachihasila iwe uda kuhasila nevakadzi vevanhu nemari dzavamwe varume dzavanenge vapa vakadzi vavo tena kugadzikwa musoro iye usafira kuzopa iwe kuti kuite project iyeye haunotana vanhu vari kuSA ite nevanhu vari kuZimbabwe uko project why wada kutagisa vanhu vari kuSA kuti uite maprojects navo wadi kuita nevari kuZimbabwe kwavanoswera kusungisa madzimai itai kwazvo ini vaningina itai kwazvo this is so wrong izvo zvimwe murume akuenda kunight shift nechando chiri kwechi aenda kunight shift kunoti akamira usiku hwese ari security guard achigadha mota kana papremises kana pabuilding ouya nemari yanenge apiwa shoma iyoyo kuti muite better your lives you guys motora mari iyo moenda womukira kuPepper Store kunobata line ndekuti uda kutumira Mike Pasi $10 kuti muda kuita project matadza kuita bwatadza kuita project wega inga huku muno South Africa zitomboniti kuti uchengete huku wega huku dzakazara muno unongohodha huku muno unongohodha toyehuyaiti kutadze kunohodhwa huku nanohodha huku apo wohodha huku wotengesa ikokona zvinotengesa huku tine feelingsichinotengesa mikaka pana panohodha uyahodhe mikaka gohodzeko uinde kunotengesa dovire kuZimbabwe uyahodhe utengese project dzamoda kuita navanhu vari ndedzei wadi kupost kuchita project nevakadzi kuchechi kwako madi kuita project nevakadzi kuchechi kwenyu ndikutaura nemi madarlings ese mucomment section murimo vanengina musazodaro so musazodaro Mike has got nothing to lose ari kungorova bhegi rake achidarika ndiye kubva zvaakaexposa Mike ndeupi mukadzi maproject ese akatagwa kudhara ane makore ndeupi watakambona mukadzi achiposta kuti project yataita kwaMike Pasi yakwaBlessing Gwizo takazotenga ningikiri motikari ini yangu brown ndakazoita ndikatenga mota iyi ndeupi ndipei 1 ndipei 1 icho chikapa chacho mbanyaya chikapa ndopanda kuziva apa munodzidziswa sei chikapa ichi because chikapa chinodzidziswa uri paground handika kunoitwa zvechinamwari chako chaiko kana foni havadzidi foni cheshe havadzidi munenge muri vakadzi chete vanenge vari mumba imomo muchidzidziswa munoita muchibuda foni haitopindi ko imi munodzidzisirwa kupi nani vakadzi varume venyu vakasvitsa dzimba dzenyu dzomira idzi dzinomira dzimba dzenyu varume venyu vakasvinzwa kana kuti maboyfriends enyu mapotential husbands akazviziva kuti muri mugrupu raMike dzimba dzenyu dzinomira munodzidziswa kupi chikapa chinodzidziswa kupi tiudze bembe kuda pamwe takasara chinodzidziswepi aiwa inini Mike handisi nyanya kutomublema zvokudaro handitika nditonyanya kublema vaningina vangu ndovandiri kusaka ndiri kutaura nevaningina vangu pano Mike yes toziva nyaya dzake kubva kudhara Mike kubva kudhara toziva nyaya dzake handika munhu ari pakutsvaga munhu ari pakupanda handiti ihasla pati vakadzi vaningina vedu vana vedu vari kuramba vachingodzokera ikoko vachingonomupa
andimaona mari saka ndo vatiri kutaura navo nhasi kuti why Mike aise mhosva yake aitora mari united anotora bhegi achidarika mila zvina basa but kune 1-2 vachabatsirikana vangandicha mubenzi vekumadarlings kana vakadii zvina basa but one day vachasvinura one day pazvinenge zvazonyatsoitika ndopotonati but takavaseka tikavaita benzi but izvezvi zvakuitika umoti yeyu munin'ina uyo haana kumboudzwa kuri haana munhu akambomudza aripo munhu akatombomudza kuti usapinde munhu zvakadai akati aindopinda asi nhasi auya pano saka ini handimbodi kuti vese vati 1 or 2 people vanenge vati vazvinzwa madarlings kuti apa panenge pane era ivavo ndatosevhawo ivavo tu ivavo vamwe ndei munobigwa handi munenge maramba kuteerera ndei munobigwa siyanai nazvo saka una kupiwa mari yako ruda mari yako Mike ipa mukadzi uyu I think you know mukadzi watotane zvake otherwise sita rako nchange nchingotaura nezve sita rako kusvikira amen ipa mukadzi uyu mari yake give ye back $20 yake yasara $10 wakadla ndi wakati joining fee non-refundable alright pa contract yako iyoyo $10 non-refundable but $20 ka you must refund ye back ye money or else estimate totongoibata yopama futi tombofamba zvenayo tongopama futi andiona because this is not nice ipa mukadzi uyu mari yake chisara nevavo varuda kusara navo uchi varuda kubigwa ava idla iyoyo yemarema iyoyo ava anti vari kuteverera vega idla dzeiyoyo uyu abuda uyu mugemu rako mupe $20 yake uyu abuda uyu nemagwadzira ta chidhumbe guys marwadzira nta mari yechidhumbi honguwana $30 yekungonopa Mike imari iko $30 kumaranzi haistori almost 800,000-900,000 unoshanda pai munin'ina toshanda mumba anditi unoona hauna vana kumusha ndinazvo zvonunati dei wakakati mari iyo wakadotora katenga bhokisi resipu kana kuti bhokisi remafuta wakaisa vana vako ingadi vasiri kudla izvozvo right pane ari kuti ndoda kufona rega ndiise nhamba rega ndikudropa upinde mucomment section munin'ina thank you very much iyi nyako chiramba ndakaitsika you must get back $20 anditi chiramba ndakangodzvanyawo waita hako nekuya nekuvhura vanoda kuvhurwa maziso ivavo pane ari kuti ndoda kukupawo experience yangu naMike rega ndidonhe ndikudonhedze timunzwe right guys nhasi takachinja nhamba dzekufona imwe foni yayo isinyatsoita mushe saka zvamunongoona ndakunyora nhamba dzekuti mufona ipapo vose madarlings akadhligwa kana kuti vakadhliwa chero wakadhliwa chikiti usanyare pana kufona chero wakadhliwa chikiti uya utaura usanyare expose this guy hello expose these guys chero wakadhliwa ingo swallow your pride come and tell people tindakadhliwa chikiti guys all in the name of madarlings and so that vamwe vazive achada kuramba ariko ngaasara adliwe koko kwamhene koko but anoda kubuda rilisa vanhu vabude vaende budisa vanhu mugaba mubhotoro maoko vaisa vanhu vaite zvimwe zvinhu nemari dzavo ndozati mutori busy kundidiscussa koko ndozati muri busy kundidiscussa kwaMike but I don't care I'm going to save my young sisters because Diana togona edu kuti anza havana kubatwa kuti vaende kuka havana kubatwa but we don't know what happens kuti vazoendako hatizivi zvinoitika nokuti hazvisi normal izvi this is not normal hazvisi normal guys izvi ndo zvisiri normal izvi ndakupai nhamba iyo nhamba ndakapina pure nhamba ndakapina iyi fonai it's not normal guys kuti vakadzi vanongoti kunodziswa chikapa naMike vunobudisa mari dzevari kwai kunobudiswa mari dzejoining fika yechikapa iyi kwetuwazve hello maswera sei ndiri right vanhu yaMike Pasi SIS MELLY ndatombopindawo kuchirongwa ichocho tikunzwai kapana munhu akazondiudzawo kunobhuirwa akati munhu ichochi kuramba ndakazoziva kuti ichochi andika apana kungazivi funemu yake apa ndikuona makapesa zita rake Blessing Bison SIS MELLY naita zvemining kunobhuirwa madhorobha iva ndekaJohn Venture nabhuti vako zvizva kunokugwera SIS MELLY ndakadhiwa mari yangu 12,000
Sismeli. Nani? Nabhuti vake maiki iyeyuzvo. Nabhuti vaMike. Nabhuti vaMike. Yesvo. Kundirovera expense bhozi ine ndiri kubasa. Iye ndaive paground. Expense rakandirovera Sismeli isoka apa mushina wangu wari wangu. Kuenda kumba ne 1.2 Sismeli. Vana vari kutora mari dzevanhu ava. Vemabhizo havana. Ivo vana Mike ava vatora mari dzevanhu Sismeli. Saka vari kutodla mari ndechemumba handiti ndechemba nditi. Ndechemba Sismeli mazoti dai ndisina kubasa nyama yangu ka Sismeli pamwe dai ndiri kujeri. Ndakatora banga Sismeli ichiti handofa newe. Ndakainvesta mari yangu ichiti ndiwane pakawanda. Iye akudya mari Sismeli ndakagwadziwa. Apa aindinyenga kuti ndamuzoti wahuseti yangu iyo. Ndatotora ndechemhuri. Ndechemhuri Sismeli. Aiwa pane mistake iripo. Zvino iva muna kunge vapinda kuchikapa here? Nokuti mune murume kaini. Aizona akuna boiti ingada vakambira project ndikatobvudza wangu. Umwe akati hai usati zvokuda maproject ze nandakutomboita nezvazvo. Hey. Aisi vanhu ava vatomboiti. Ndakotiziswa chikapa nemunhurume. Koma ndakatangoita zvevarume ndadadziswa nemunhu chikapa here. Tugoziva menu zvanenge vari kuoko. Chikapa chodzidziswa here. Ndotoona vamwe vanoposta hembe vakashama vachiputisa zhidha vachiita sei ungasadaburira munhurume. Vanenge vachitotendera namanude pictures paya. Hey. Pagurupu iroro. Vari zvore zvanipinda mucomment section. Alright, maita basa. Vakadligwawo $12,000 apa. $12,000 kuZimbabwe uko vapindawo mugurupu raMike vachiti ndoitawo zvinhu zvinobatika. Mike kuda ndokuvaintrodusa kuna bhudhi vake svika ini kuZimbabwe chivanoitawo zvemining chita imose ndobva vachitanga kuita zvemining ndobva vadligwa 12,000 kwai ndakaenda kumba ndine 1,200 imwe yese yadliwa. Hani munoona. Saka ndati it's not normal. Pane zvinenge zvichiitika regai tinzwa vari kufona wa. Hello? Hello? Yes, how are you mfana? Ndiri right. Ndiri right. Wakadliwa here? Ndakadliwa isonyeni. Wakadliwa stonye naMike? Sei, zvakafamba sei? But kudhara Facebook isati yatombokurumbira zvekusvika kana kuma 10 years ago. Alright. Chichakaitika. Kuda marriage zvokuvasikana unenge uchingoti ndokuroora. Wakanga wasangana naye kupi? Mike pane basa. Wakanga wasangana naye kupi? Facebook kudhara zvokuma 10 years ago isati yawandirwa sezvayaita izvi. Anga asati akuita zvokutengesa zvokudzidzisa vanhu icho chikapa ichi. Zvakanga zvisati zvatombotanga zvakatozoya zuro izvi. Kudhara achitori loya remashu. Adi? Achitori loya remashuwa kwete uloya hwakuita weNhima achitopfeka masuti achangototanga kupractice ndofunga. The back then. Ndobva wanyengwa zvikanzi chindi pasi tonye ndobva azotiza. Akazoenda sei? Ndakatozonoti baba ava vari too fast. Magetsi munongowaini. Ndakazvikoni. Katero kungosiya naye marriage yacho inongozouya hayo. Kosaka iwe kuzodliwa iwe wakadliwa sei? Wakadligwa kupi iwe nokuti unenge uri kure ka iwe? Wakadliwa sei stonyeni? Waidouya kwandandiko. Ndakavingwa neimwe mota ndifungana kuti mota yake. Munoziva ndakanga ndamboona mota yakanaka kudero. Ukati ndapinda. Mwana zvokurume akapfeka sutu zvewaifamba neumwe kuda ndo bhudhi vacho here varuta kwanino. Asi zvokwadi hai mota yanga yakanaka zvendikandawana murume pandakaona kuti my God. Lula yacho very fast. Utoshaya uzauti. Saka asi muningina. Usaka urumira muningina. Uri kureva kuti even palula ari fast futi. Unoda zvinhu zvemuTV. Haiwa madira anoita zvinhu nekudlira madzeva anotoonekwa kuti unoona too much mafirimu. Una too anda zvinhu zvemuTV. Sezvipi? Ndakaenda kavandatevo.
ndichega ndisiye ndakasiya saka zvemutv zvaikuitisa waikuitisa iko naye munin'ina anazvo zvemutv vasikana ivo kamathreesome chakati unorevesa aizvi handiyepisi ndokana ndichiudza ive ndishamwa dzangu ndokana ndichivaza kuti ivi munhu uyu votidanzi watanga vanonditi ndiri wenyambo zvonzi watanga but chokwadi anoda zvinhu zvemutv mamagetsi ari too fast hei apa unoda mathreesome saka maitobvumidzwa waitobvumawo kuita iyo threesome yacho aiwa handina kuzoramba ndozvanati zvendakazoramba nguva yachireyo zvakazvitakurumbira zvazvisinga wanga waona iro zimota racho rainzi chiko inenge benzi yaivine masitsi so kuti ukagara ka anenge ungati ane mvura unongoshinzwa kuti haunze mabhambu kana noizi inofa kunge iri benzi achimhanya ndikati hekani ndazomumwanazve kondaizivei hei zvakaoma at least uri nana una kudligwa mari aiwa kana payaibovapo here papasinawo ndizvozvo thank you hako munin'ina nekutaurira vamwe nokuti dai tangotaura kunongodziva negodo ava ndevenhima thank you nokuti wangofonawo sevamwe vese vari kufona apa ukataurawo zvawakasangana nazvo waita hako munin'ina rega tinzwe mafoni ari kubhaza apa rega tinzwe vamwe alright hei zvakaoma right pane vangu vachifona vakawanda mina ndigona kurichena makozi avo ava kwanzi pakarliwa bhinzi vakanga vaona mota yakanga vakati ndapinda mumarriage izvo mota havasi zati ndeyani kana kuti kudikwa ipapo diwa threesome vakauramba hello munin'ina maswera sei ndiri right maswera sei ndazviona ndosaka ndarichena ko alright inini sisimerika ndikaitikuudze ndakatanga kuziva mukoma maita nditi 2018 alright and then 2018 ndikajoina gurupu ravo retough talk anditi ndobva vatumza tough talk family ndokwandakavazivirepo kutough talk iri remunhanga iri nderemanje manje saka tiri ikokoko vakatointroduce vakanyatsouya zvakanaka vachinyatsutaura nyaya yavo chichi saka vakauya vakatageta masingle ladies murikunzwa masingle ladies mune here zvavanhu vanokwanisa toda kuita maproject toita maproject vanokwanisa huya chite sei toita maproject ininoka semunhu ndakangofira kuti ndikaititi zveshuwa ndakapinda ndikaita ndofunga tanga takawanda takasvika kuma50 vakazi around Zimbabwe and here South Africa manzo vataplana vakauya kunoku katanga kuita mameetings vakatouya kunoku kuJoburg tikaita meeting now tikatonyatsovaona direct tine maladies ari kunoku tikagara pasi tikaita meeting now kumamaiti zvadaro tikagara zvikanzi toita sei tikadaiwa toita restaurant andisika tiri 50 tikaronga kuti tiita sei tiite restaurant nemaladies masingle ladies muri kunzwa zvikanzi munobhadhara mari zvikati lowest mari inofanira kubhadharwa nemunhu i150 rands inini ndakango 150 rands 350 rands your lowest minimum but unofanira kubhadhara joining fee ye100 rands pamusoro peyona so vanhu manje mugrupu imomo zvakanzi munhu bhadhara mari yaunokwanisa then tozokupa unozopiwa maprofit according nemari yaunenge nemari yawakabhadhara kana takaitawo profit ye$10 iwe uchawanawo profit ichienderana ne300 rands or uchawana profit ichienderana ne500 rands urikundinzwisani alright saka takagara tikatanga kubhadhara mari first month takabhadhara second third month takabhadhara murikunzwa takaita almost 6 months kubhadhara pa6 months izvozodzo hatina kuona project yachona kuti iri kufamba ndopatakanzi okay tawana imba iri kuita mari yakati imagine kuti mawakatsvaka imba yei wonderful imba yanga iri yani imba yakatsvagwa ndeyekuitira restaurant murikunzwa
imba saka restaurant yaidikwa kuJoburg kana kuti kuZimbabwe? kuZimbabwe ndiko ratakaitira restaurant kuZimbabwe kuWaterford. Ndiko kwahamene kuti zvichiriko here izvozvo ndiko kwataifanira kuitira. Infact takatoita zvese, vanhu vakatenga mauniforms, vanhu vakanzi titenge zvakadai tisonese, tikasonesa everything. But pane nyaya ndepekuti imagine kuti vanhu vanzi bhadhara yemari handidi, tikunotsvaka imba iri kudhura, tikunorenovheta pamba, tiri toda kuvaka imari yemasingles. Ini ndo pandakasvonza kuti patiri kuenda ukwako kuita ndigara aita sei ndabhadhara mashoposi ndakangobhadhara joining fee. Vandazodza ndichazobhadhara kana ndaona kuti production yaita sei yabudirira. Vandakazodza inini ndofandakazodza kuti aiwa ini ndichabhadhara mari ishoma. Ndini pagurupu rese ndini ndakabhadhara mari 350, ndakabhadhara for 6 months. But vamwe ndikakudza kuti vaibhadhara ma800 per month because waitawo maprofit akawandei wakabhadhara ma800 mumwe wakabhadhara ma500 for 6 months. Tapedza kubhadhara mari idzodzo handiti project yaya yakazongonzi okay tiri kuvhura kubva 2019 muna May muna March handiti kusvika December. Imagine pesa pataibhadhara mari tibhadhara marentals kanzi titenge mota rori yekutengesa zvinhu zvichifamba rori hapana kana production rori taita rori maza pana mukabvunza vanhu vari mumagurupu kana paipapa pamacomments kana paine varimo vachatodaira chii rori pakatengwa rori yekufambisa kunza nzvuda rori yekufambisa kuti tinotora zvinhu kudidi. But ndikakudze kuti kubva ipapo hatina kana production yakamboitika, zvinhu zvakangoitika tikabva tapinda mucovid zvikangopera zvakadaro. Takazozonzi yakuvhurwa ya2020 muna January ikavhurwa here still mari vanhu haina kuvhurwa. Vanhu vaingobhadhara mari tinzi toda mari dzemarentals, toda mari dzakadai, toda mari dzakadai, totenga chikafu, toda mari dzakadai. Ozozvibvunza kuti saka mari yachona iri kumboendako mari saka uri kureva kuti iwe kubva vanhu zvavaisa mazimari ese vaikanda mulockdown mese muma800 avaikanda iwa yema1000 restaurant havasati vaona kana any return profit? Vanhu vaingonzi zvinhu takanyura bhidhara yemari takanyura. Kwanzi makanyura sei? Hanzi kune lockdown saka tisokwanisa kuoperate. Tikasiya izvozvo zvati zvekurestaurant vanhu vakanorenda panzi paroundabout pambudzi paipai pane katakshop kakavhurwa. Tikakudza kuti katakshop kakwako vanhu vakavhura ndi vanhu vakatanga futi kudzibhadhara imari tione mari dzokubhadhara vakomana vari kutengesa. Ozoti okay tibhadhare mari dzokutengesa kuti vanhu vashandi ko maprofit achona aripi? Ndikazobvunza pana ndikazobvunza ndikati naini ko maprofit ari kuenda kupi? Tiri kutengesa saka profit iri kuendera. Takaoreti tine mari muaccount hatina kana cash. Murokonza ufuvichi ndikakudza kuti mukadzi wavo kuno mukoma maiki vakaenda nedzimwe mari dzedu kamari dzakaibhadhira nditi vanga vaine girlfriend yavo inogara Cape Town waifly kuCape Town waiflya negirlfriend yavo ikoko wachienda ikoko wachinomuona nemari dzedu. Musikana uyu handisi kuti chii chakaitika wakaendesana nemukadzi uyavo yanditika mukadzi mari ikarokerwa hamene kuti yakazobuda here patitsotso wakatekepera kuti hanzi mukadzi anga asina business account saka wekuFNB wakati mari iri kubvako pia yakawanda kudai so mari dzedu dzikangodisappear yange itori almost mati 4000 US kudai mari dzaibudiswa nevanhu vamuru ndo yakatengesa chifisi mukoma ndakakudza kuti kubva patakatanga kuita zvemaproject mukoma maiki ndopawakatanga kuchena. Isisu takawaona mukoma maiki achitsvaka ndo muziva nebhutsi yake yakagonyama kudai maiki. Inini mune bhutsi yake yakagonyama kudai yakabuda rurimi ini maiki nichimuona pafacebook apa ari kutough talk uko tough talk with maiki aiva nechibhutsi yake chakabhenda wasina kana dumbu wasina kana dumbu akasina kana chidumbu t-shirt nokunze t-shirt mutsipa wese waitomati wakadhamba kudhara nokunze titanga kuwaziva isisu 2019 but iko zvino zvava kuchera nemari dzewani magurupu ese ava kuti majoining fee $10 imari dzavo amati zvinhu hatisi kudzoka murikonza hapana kana ruzodzoserwa kumari. Ipapa ndikada kuti ukada kuti uvhunze kuti naini saka production zvakanetsei saka munda wachona wakazosera saka hukudziri vanokuataka veiona kuti titonga mugurupu vavo kubva kutokubvisa ndozvavanoita. Ndikakudze kuti kubva ipapo kusvika iko zvinezvi gurupu rinedisiso rakangodisapia kuzongoarara hapana kana
kutaura kana kubika kana kudina. Ndozvanambotaura kuti hazvisi normal. Ndambozvitaura panapa kuti mungangotuka henyu madarlings ayaka hazvisi normal. Pane zviri kuitika kuseri uku, pane zvavanoita Mike, pane zvavanoita. Hazvisi normal zvinhu zvakadaro. It's not normal. Ukangoedza kuti utaure point yako uchitovaonesa kuti Mike zvamataura izvo hazvisiri izvo, vanobva vatokuataka, obva vatokuburisa mugurupu, hausi kwanditeerera, ndiye zvakadai so, hatidaro zvakadai, obva vatokuburisa mugurupu, ndozvavanoita. Saka kazhinji vanhu varimo vanongonyarara whatever zvawataura mukoma Mike, vanotongotsimira izvozvo zvataurwa naMike. Ndozvavanoita. Saka ini ndakoti ndikudze kuti zveshuwa ngavaexpose mukoma Mike, vari kudya mari dzevanhu, vari kubira vanhu mari dzavo, vari kubira masingle ladies. Imagine kuti mari dzakadyirwa dzemasingle ladies imari ngakani. Vanhu vari kutotambudira family dzavo kuti vana vaende kuchikoro, munhu anenge achifungira kuti ndichatsvaka production nemari, ivo vari kutobenefita kubva mumari dzemari. Tiri kutaura kudai so, imimi vakapinda mazviri makabvisa mari, muri kuzvitaura kudai so, umwe muni zvari busy kutonoreva kuna Mike kuti Mike uri kutigwa live naSIS MELLY kunzi uri kudla mari manje sisitomira nemi. Ndopaona kuti mabridesmaids angooma so. Makangooma so mabridesmaids. Vanenge vatori busy kuti tomira newe chero zvikadii chakamira newe isu. Ngavamire zvavo naye Mike, but inini ndiri kutoudza vanhu kuti Mike akadyira vanhu mari dzavo. Isusu takapinda mubhutisu vanhu tanga kupinda mumaproject, vari kupinda yemadzimanje emuNhanga yeVasikana ndeyemanje manje ndeyemanje manje ndeyemanje isi takatanga kudhara ku2019 muri kunzwa naiwo Mike, but hakuna kana chakabuda. Vanhu vaingonzi tengai zvakati, wedzerai mari, tengai zvakati, kusvika nanhasi munhu unongobudiswa mugurupu pasina kana notice kana chii kuti uclaime mari yako hapana, hauna kwaunoclaima. Ndiri lawyer zvakati, ndinonokumirira, ndinonomira mubodha, unokati no, hauna kwaunoenda, constitution iri inoti dai zvakadai. Ndozvavanochidzira nazvo vanhu izvo manzwa. Asi nemiwo madarlings, mungatyizirwa nemunhu ari kuZimbabwe uko anoti kwa ndiri lawyer. Mutemo une basa kuti uri lawyer kana kuti uri magistrate. Mutemo. I think nyaya iripo kavanouya ivo vanenge vachiziva zvavanenge vachida. Saka vanouya inewe yokuti iwe unokwanisa kuita unobvuma zvese zvavanotaura. Ini ndo zvandakanotisa. Zvavanotaura zvezvevanhu vanokurumidza kuzvikarira kuti but mukoma Mike utaura zvinhu zvaita. Even vakauya neiyo constitution yavo, vanoti constitution yavo handikina, vanotongotsanangura iwe unogona kusina kuenda kuchikoro hakutoziva nezveconstitution yandika kuti kune constitution kune zvakare. Saka vanobva vakuvharai. Ndikurangarira zvishoshuwa zvetataugwa naniko uyu. I remember kune screenshot yakambobuda yakatenderera ndikaiona yapostwa ndiMcDonald ndikati ndiyani handizivi itendera mudhengenge, but it was not my cup of tea. Ndakangozvionawo ndikadarika zvinhu zvandisina basa nazvo. Achitobvunza kuti pascreenshot iya achitobvunza kuti kana wakazvitarisa magara ako macages mangani, achibvunza mumwe mukadzi. Ndakaiona screenshot iyoyo, mukadzi wemunhu, kuti kana wakazvitarisa magara ameno akatora mugroup imomo kuti vanozvitora sei vanhu vari mugroup imomo vachizvilikisa kunze uku. Ndikatoti ni asi vakadzi zvakaoma. Ndozvavanoita ndozvavanoita vanoeka hunyengeri kavainavo hati kuboda kunyepa. Vanoda nyaya iripo kuti kunouya kuvakadzi unoziva kuti vakadzi kuda kunzwa kunzi darling sweetheart, muri kunzwa. Saka vanopa advantage iyoyo yokuda kunzi okay ukanzi sweetheart kasima kutofara ndini. Saka ndo advantage yavakanouya nayo vasingaiti kuvakadzi vanhu. Saka vanofarira kunzi sweetheart naMike hanzi handiti watuka akati sweetheart kana kuti darling, vanhu vakadzi vese vanobva vavhunduka vafara. Saka vakadzi vanhu vari kufarira kutaura kunzi darling sweetheart naMike uyu, kumba kwavo varume vava vaiti kuti darling sweetheart here. Ndo zviri kuitika izvozvo, ndo zviri kuitika exactly. Saka wakadzi tikufira izvozvo, ndangoti tiudza nevakadzi kuti hakuna zviripo kwaMike, kungodyirwa mari chete manzo. Tikaipa wamwe mukadzi. Thank you very much my sister, thank you. Varume kudzimba uku itai muchidza vakadzi venyu kuti darling. Edza mukadzi wako kuti darling, mazvinzwa. Bota muchidza vakadzi venyu kuti yes my darlings. Handitika yes my baby, yes my madam. Hona vakadzi vanzi vari kutogwa moyo newedhe kuti darlings. Handiti baby, vari kutorwa moyo nazvo. Mona ndosaka vari kuramba chingodzokera ikoko. Varume please, udzai vakadzi venyu zvinhu kwazvo. Hello baby. Hello. Uri sei? Vanhu vari kunzi izvoni vari kubhemavo Mike, but vanhu havaverenge materms and conditions ka. Okay, imakaverenge? Pane iswa constitution
Iwe wakaverenga here terms and conditions? Alright, mina ndibvunze mnin'ina, iwe wakaverenga here terms and conditions? So kumbiri watora imari United vatori syndicate yakawanda because vanotorikuta vatorimo mumakomenti Vanorikuta kuti vatore mari yacho bhegi racho? Vanorikuta vanhu kuti vajoina vatorimo. Saka iwe alright, tell us about experience. Iwe wakafila wakasaina form racho? Wazviseka ukawega, wazviseka kai wazvisekewo chokwadi. Terms and conditions nepaFacebook. Terms and conditions guys. Saka iwe wakasaina terms and conditions here. Zvakaoma zvokwadi. Abandona. Hands recruitment agents that is recruitment section. Recruitment section hands recruitment agents that is comment section. Anti mazvona. Abanzi unosaina wega contract akazosaina akazoona hake pedza kusaina kutsaiwa. Parukuro wa beg up akatiza. Hello Kola. Yeah, no, it's not. What is say? Mushe. Sisinele munomboziva kuti inini handichikutomboblema Mike Sisinele. Sisinele munhu anonzi Mike uya akangwara zvisingaiti Sisinele zvekuti even vanhu vevavo vakada kunoripota kunodii nyaya iyoyo haina kwainoinda. Ndosaka tiri kuda kuti vateerere pano because aino kuti mari haiswe muzita make ine mazita ainopinda. Pasina mboti kudaro chero ukada kuenda kukoti Sisinele Mike uya muchijoina zvimagrupu zvake izvozvo ane constitution iri kutaurwa iyoyo unofanira kuverenga. Ukasainzwisisa Sisinele ende inenge ichitaura kuti hanzi ukatyora marules eproject ukadii unobviswa project ende hauna mari yaunopiwa ende iwo unobva agreea Sisinele kana watoti aiagrika zvinotaura kuti chero ukada kuenda kumakoti chero kupi Sisinele hauna kwaunowina. Mina ndikubvunze muno imimi alright muno anokutumirai mapepa ane face neWhatsApp moresponda nemosaina modzisira neWhatsApp. Mira inini zvangu handina hangu kuzombodyirwa mari but inyaya yekuti pane rimwe gurupu rasaiva ranga riri WhatsApp group. Saka tiri muWhatsApp group momo vanhu vangotanga kungotaura ngatipe project semadzimai tichibva pakreitwa rimwe gurupu zvikanzi vada kuita project chijoinai vanhu ndovavajoina vanhu vakatanga kutaura maprojects avo. Panozongoitawo mahuri ake Sisinele anobva amuedha mugurupu Mike akadzimara edhwa mugurupu Sisinele zvatodhakwa obva atanga kukutwisai brain kukuziva kuti project yakadai haite plus project munofanira kuita joining fee kuzodi. I still remember mugurupu momo vanhu vaida kuita project yemombe Sisinele iye kwakutwisa vanhu brain. Pasina kana madays ndakazoona aiposta kuFacebook akuita kunge iidea yake manje Sisinele iye ndiye akuita project yemombe iyoyo kwakutoti hanzi vanhu munobhadhara it's like $40 yemombe iyoyo yainzi $40 joining fee Sisinele vanhu vakabhadhara $40 isusu ndobva auya kugurupu kwatanga tiri kuya kwataironga project zvikasi project yemombe iya yazoita ati imini sezvo muri vanhu vegurupu kuno kunzi makataura zvemombe imini munobhadhara $25 joining fee hamuchabhadhara 40 iri kubhadharwa nevamwe. Vanhu vakajoina nema$40 Sisinele ende $40 iyoyo haufa wakaibvisirwa chero ukati hauchada nekuti kuti uzopinzwa mugurupu unofanira kutanga wabhadhara $40 nokuti inenge yakatonzi non-refundable non-refundable joining fee and then wapinda subscription yemombe iyo yainzi $35 Sisinele $35 US. Apa mugurupu momo ndakazonzwa nemunhu akazopinda imomo akati mama nevanhu 50 Sisinele. Saka calculate kuti pamwedzi 1 vanhu 50 mumwe nomwe akabhadhara $35 US imari. Apa vanhu vainzi up to 6 months 7 months muchibhadhara ma$35 US apa muri vanhu 50. Project iyoyo nanhasi ndakazobvunza munhu ari imomo haina kuzombobudirira Sisinele vari kungounzwa because naMike uya hapana kana chiri kutombofamba Sisinele. Kugurupu ikoko kunokandwa maprojects hobhu ehuku ekurima amwe akunzi hanzi toita mamineral water embudzi Sisinele Mike ane maproject anosvika 15 ndikakuudza Sisinele Mike ari kuita mari uyawo vakadzi ava dai vasimira Sisinele
smelly. Ende Mike iye kugroup ikoko zvaanoitira vakadzi smelly ka. Aikuudzai kuti aingo achikanda post obva ati handina kuda kuita survey. Saka munhu kana uchida kupiwa kuite nesurvey uya kuinbox kwangu. Hatisi kuita survey pagroup. Munhu wese smelly ukamuinbox unongosingazivi kuti survey ndeye unongosipanga maybe hameno question yaada kukubvunza. Wamuendera kuinbox smelly obva akuudza kuti hanzi survey yatiri kuita ndeyekuti hanzi senda picture rako pakati pemakumbo ako sismeli. Vanhu vachisendeswa mapicture akadaro sismeli. Ndo survey yamunenge muchitwa saka iye anenge achisurvey achiyapo angada kuona chiri pakati pemakumbo. Sismeli handizivi kuti maikuya vakadzi dai vasvinura sismeli nekuti maikuya and I know kuti mahure ake kavanenge vachitomusapota ndo zvinorwadza sismeli even kuFacebook ndakatozobudiswa nekuti ukada ungopikisa maiki mahure ake ane ataka madarling viwa yasismeli. Inini kwandiri hasi madarling mahure amaiki asismeli. Nekuti madarling unoatakwa zvisingaiti ukada ungoopposa maiki chaataura ndichocho. Ende kuputsa kwavanoita vanhu ivavo ivo ndo vanotanga nemaprojekti avo but Mike ndiye anozoita projekti yake. Ende ukabhadhira mari yako ukada ungosimudza musoro mugrupu imomo sismeli unobva wabuditswa. Ukada kuti kusaka mari yangu anobva akuudza kuti enda unoverenga constitution kuti iri kuti chii. Ndakatozozwa nemwe munhu akazondiudza akati you know what Mike uya ndinotoziva history yake. Mike chero vanhu vava vakada kumendera even kupolice even court even court Mike anohwina because akanyatsogara pasi akaronga zvinhu dzake zvakanaka. Even maprojects iwaya sismeli kungoenda muchitoti takanzi project yakati anongobudisa constitution obudisa zvese Mike zvekuti iwewo watinogwanza ndiwo wakati aiagree. Ende anokusenderai zvimafomu mobva mafila zvimafomu zviya sismeli kana zviri zvimaprojekti zvake izvozvo. Saka even ukada kusimudza musoro ukada kudii sismeli hauna kwaunotombowina. And hanzi Mike hameno anenge anotozivana ndofunga nevanhu vakatowanda. Anenge ainzi munhu wezinata here kudidi ndakatonzwa mumwe munhu zinata zveng'angang'anga izvi. Zveng'angang'anga sismeli apa anonyepera vanhu kuti ndiloya sismeli anogara ari mumagrupu ari aiwa zvekuti loya hapana. WhatsApp sismeli ane magrupu anosvika 20 ozoti kuFacebook anewane pinguva yekuita makesi dzevanhu kana aiwa loya hake hasi. Saka iwo saka wakatumirwa pakati pemakumbe. Aiwa sismeli ndakabva ndanyazobvunza ndikati pakati zvoda kumbe ndo survey yacho kazi ndo survey yemugrupu iwo kana usiri kupindirana nezvemugrupu ibva mugrupu ndopandakabva ndabudiswa mugrupu sismeli ndikati aiwa kuizvi ndezvii asi mune vakadzi varimo vakatotumira pakati pemakumba apa. Sismeli mune mine vakadzi vahombe mukavanzwa vachiti Mike kwakazomborongwa zvichinzi hanzi kune outing irikuda kuendwa here sismeli last year yevakadzi. Apa iye ndiye anenge ari murume wana anenge ariko. Ndo zvinondishamisa ini ndo zvinondinetsa. Outing yacho sismeli anenge achienda unoitei iye ariye murume wani kuouting ikoko. Kunoona zvipakati pemakumba pachiona kuti zvizheve zviripo here kana kuti hapana. Pane munhu anyora mucomment section apa hanzi Mike ane manude most of the women vari paFacebook. Sismeli yakarongwa outing iyo yainzi kuitwa kuZimbabwe outing vanhu vakadzibvisai mari nechichi vanhu vakabvisa mari sismeli tuchinzi pari kuendwa kuouting zvikadzeye vari kuSouth Africa kana vachikwanisa kuuya munotouya tiende tese kuouting. Apa anenge achikupromisa izvizvi zvekuti vanhu vanobva vafara naivo madhalingi vayo sismeli vobva vafara obva wanzibvisai mari yeito zokudzidzisa izvo zvechikapa. Apa iye ndiye anenge ari murume wana anenge ari ikoko sismeli nevakadzi ikoko. Ndambobvunza mubvunzo pano kuti vakadzi vanodzidziswa chikapa sei nemunhurume nokuti kuti mudzidziswe chikapa munenge muri muclosed door handiti mamunenge makakurura makapfeka nazvimaskin tight zvenyu vamwe vatopfekekera maskin tight vanenge vasitorina vane mapendi chete muchinzi chivatai pasi chiitai iso saka iye anenge ari murume wana achivadzidzisa chikapa anovadzidzisa chirudzi. Ndambobvunza question iyoyo pano. Ende ane vanhu vake vanoba navo mari atori nevamwe vakadzi vanoba navo mari zvekuti even mukanzi project ka mukada kubvunza vanhu vese vanoita maprojekti iwayo sismeli pane nhamba dzinosendwa even mukuru iri nhamba dzemunhu wani kumaprojekti ese kana kuri kuSouth Africa anopai akaunti yeFNB here nechii rinenge riri zita remunhu wani vakadzi vava vanotoba navo mari
sismeli ende anotozivana nawo akapinda mugrupu imomo maprojekti vaanoisa mukomiti yake vanenge vari vanhu vake vaanotoziva sismeli kana zvichinzi uyu ndiye sekretary uyu ndiye anobata mari anenge achibata mari anenge achizivana namaiti sismeli vanenge vari vanhu vake is it not possible kuti paanenge achikumbira pakati pemakumbo apa anenge achiitira kuti agare aine leverage kana vakadzi moda kusumudza musoro kana ane nudhu rako okutaura kuti ndoriburitsa ameno sismeli handizive ende vanhu vake vava anoba navo vakadzi vanofamba navo kwese kumagurupu emaprojekti vakadziwo vanenge variko ende ndo vaanoisa pamberi movha makungoti hanzi movha manzi ndo vanhu vekomiti kudii vanenge vari vanhu vake vaanenge achiba navo mari ende vanenge vachitozivana paanoti uyu ndiye anobata mari uyu ndiye wechii vanenge vari vanhu vake anofamba navo kwese kumagurupu kwaanenge ariko kwemaprojekti anenge aine vanhu vake ivavo sismeli vaanoba navo mari vakadzi ivavo ini munobva makungoti zotine vakadziwo vamwe haazvinoita kupi sismeli anenge achizivana nevanhu vake anotovaziva vakadzi vavo but I'm so worried now for vakadzi vevanhu varimo vane varume vavo kuti vachitumiriswa pakati pemakumbo zvozodii ende chinozonakidza ndechekuti mike asiri anopuhwa mari dzemaprojekti sismeli akangwara ndo vachaifira iyoyo ndo vachaifira one day vanhu vake ivavo iye anotodini handisiri ndobata mari apa yanenge achiyepo tanzi ini ndingorimo muprojekti pakungobatsira asi inini ndinofanira projekti yenyu apa ndiye anenge achironga zvese achidii vanhu vachidirwa mari sismeli vachinzi sendai makumbo vanhu vachinzi sismeli zvinoitwa kwamaiko kusismeli ka vachisendeswa magaro vachibvunzwa achiona saizi dzemagaro achimezha magaro evakadzi ane magurupu hopu rimwe rinonzanzi revadhafu rechi unombozvisha kuti nai saka maika ane magaro evakadzi vese vadhafu ane magaro acho vari pakati ane magaro acho vatete ane magaro acho ora akachengeta mufoni make sismeli maiki ende manje zvinorwadza ndechekuti madarling acho sismeli vanenge vachimusaidzira maiki ine tiri kudzidza ukada kungoopodza obvanzi hamudi kudzidza hatite vanhu vakadai so mugrupu munomu kudzidzeiko uyaiti kudzidziseiko uyaiti kudzidzisei kudzidza chii chamoda kudzidza tikudzidzisei allright moda kudzidzei madarlings tikudzidzisei uyai nyaya dzemubedroom tikudzidzisei kana muchida tidedzei kudzimba dzenyu tiuye tikudzidzisei sizvichembere tiuye tikudzidzisei chikapa chacho muchinoitwa sei kana muchida allright moda kudzidzei hanzi mabhurugwa anofanira kupfeka hanzi anopfeka nemukadzi anonaka mabhurugwa akazodii iwe unofanira kupfeka zvakati zvikunelika chitombotiudza iwe maidzidziswei ikweikoko chii chamainzi kwai bhurugwa remukadzi anonaka nderakaita sei amene mabhurugwa vanenge vachipendera vachiudzwa kuti bhurugwa rakadai ukazoti ini ndakazobviswa kugrupu kwacho kozi ndanga ndazoopodza ndandichidii ndakabviswa kugrupu kwacho mazuva ano ndakazongona handichakwanisa kukomenda ndikaziva kuti kozi ukada ungoopodza chete hautani ende vanokuataka madarling zuva sismeli zvekuti webva unozvisha unobva waita kunge ndiwe outcast avanhu vese nekuti vanhu makamboronepi bhurugwa remunonzwa iri bhurugwa ropfekwa mukadzi anonaka makambozvionepi zvakadaro izvozvo izvezvi maiki isiyani panyaya dzemari sismeli ari kudya mari dzevanhu sismeli ane maprojekti anosvika 15 ndaivako kugrupu rekufacebook kwaisenzwa maprojekti chinzi joinai amwe achinzi 25 us kujoina amwe achinzi ma30 us saka kungoti mari dzese idzodzo sismeli majoining fee anoendepi ndizvo ndabvunzawo pandabvunza ndikati majoining fee aya anoenda kupi anowedzera here kuhuku inenge ichizanzi sinanzwisandable heye vanhu kana muchidaita hanzi tione kuti vanhu vari serious even mukazokuti mudaita project nevamwe vanhu vasiri nini munofanira kuita commitment fee yekurazoti munhu ari serious vanhu vozibhadharai mari idzodzo vanobhadhara masubscription aanonga achibhadhara every month sismeli imari dzamaiki nevanhu vake vavo vaanenge achipowo mari maiki uye ari kuchiita rich nevanhu project dzese hakuna kana 1 yandakamboona vanhu vachiuya vachipupura kuti isusu project pakazomboitwa imwe yekunzi vanhu vari kuita maraundi ekutengerana mota ukazonzi hanzi kune imwe yekuti hanzi toda kutenga graundi kuupi kowe graundi rani hanzi toita matenzi edu kudii kune rimwe kuti gurupu rematenzi sismeli vanhu vari kudyirwa mari sismeli kune gurupu rematenzi ende vakadzi vakajoina gurupu rematenzi ende rematenzi rainzi 150 us pamanzi sismeli vakadzi vari kubhadhira ma 150 kozoita rekutengerana mota mumwe musi anobva auya ubva
senda picture anzimwe mota yemwe mudhaling yatouya yatotengwa mota ipa next door kana yanenge atora marare muna angwa umu ungonoutora pikicha woyawo kutaridza kuti kwai mota yauya vanhu vari kudyirwa vamwe vari kunzi stendi vari kubhadhira ma150 US vamwe vari kunzi mari dzemota kunenge kukubhadhira kunge ma150 kana une pikicha yebhurugwa remukadzi anonaka here iwe umbotisenderawo une pikicha yacho remukadzi anonaka utimboona zvaisendwa kufacebook dzisimera handisisiikoka ndakabudiswa zvaisendwa kunhanga ikoko kufacebook ndakabudiswa dzisimera handisisiko zvakaoma waitako. Thank you very much nekutawo aleti kune vamwe vangu ndavangasvinura madarlings aya. Aiwa madarlings ndasvinura izvezvi kuna ari kutondituka izvozvi mucomment section umwe ari kutondituka nechemwoyo kuti zimairi asi ndenge ichikokudza hai izvezvi aimshuwa kwatoitwa post kunhanga ikoko kufacebook izvezvi mutori patopic izvezvi tisimeri aiwa izvo aiwa kuve patopiki ndiri patopiki izvo ndotozviziva izvo ndotozviziva ndiri patopiki chiriko ikoko ndaizokuudzai kuti matopostwa ikoko enda anenge atoposta muchitukwa nevanhu vanovhwa ewo tisimeri ndotozviziva kuti izvo zvindapostiwa kukwanhinga asi ndikangoona screenshot yandinenge uripo mudarlings wakatituka ndichatotorawo picha yako ndofamba nemi 1-1 zvadoda kukudzai madarlings ndichange ndichinotora mapictures enyu 1-1 ndichifamba nemi kusvikira ndichazvisplasha ndegosta dzafacebook yese mototuka henyu momeka sure kuti kona matuka zvogara zviri private mopedzera shungu motuka mopedzera ikushungukogo ndisazvioni nokuti ndikazviona paine screenshot yezita rako ndakazokuwanawo mbatopedzera mototuka asi mufa muchandigwa mari munoziva munhu wacho wamendituka unouika atori madziro chaicho hatombobatikani nekutuka atorwadzii because ndakatwawa kudhara kana muchiziva vanhu vanotukwa pafacebook am one of them so hapana chinhu chamuchataura chichandivhundutsa kana chinhu chingataugwa nemunhu chekuti ndingatotwa ekwata kusada zvangu kupindura vanhu apa kana ndingada kungopindura zvinyatsokumira mushe kungoti ndakasiya unhu wacho iwowo. Hallo kola. Hello sis Melly. Muri sei? Ndiri bozvi sei? Mushe mushe. Ini ndakajoiniswa kuremadhafu neshamwari yangu ari kuSouth Africa. Remadhafu saka remadhafu kainini handina kumbonda ndandisinganyanya mugroup. I think it was the same day raakandijoinisa saka unoziva zvekuti wapinda mugroup chaingotaura nezvazvachiitika mugroup remaprojects kudidi kati aini ndokupinza here ndikati ndipinze ndobva andipinza sikani ndandisinganyanyopay attention akandipinza kuri kumakuseni ndaenda kubasa then later on ndikuona pane mazimessage akawanda egroup remadhafu iroro Mike anga atizvoni vanhu ngatibhodhaivhetei timbodifresha pfungwa dzedu from kudiscussa zveproject timbotudza semukadzi mudhafu kuti what are you insecure about pabhoti pako toziva kuti vakadzi hoboyo especially vadhafu munoita zima-insecurities twakawanda what are you insecure about saka inini zvinhu zvanandakuzoona later on ndakuenda through mamessage ayo because iye Mike akatanga kundifunira handiti abva achichizoni sikapandikaona mamissed calls ake ndanoti ako ndeipi then ndobva ndaenda kuwhatsapp chat vandaona akati tikutaura nemi tofanira kuti tiparticipate mugroup munhu ese ngaaparticipate handina ndakumboita basa nasi ndakangobva ndazvibinona then ndobva ndakangobvunza kuti ndiani ndobva ati admin wepugroup rawapinzwa ndakati aivo vandakuseva nambyange ndichingoti admin conversation iye yakaenderera mberi titimeni ndozva kuti vakadzi ndakazoshamisika later on ndakuona kuti vakadzi vaitumira magaro avo chinzi taura chinhu chauri insecure about umwe aitumira mazamu ake sisimeri akashama umwe achitumira zvitya like akapfeka bra alright achiti nini anzi ndiri 48 dd here kana kuti ndiri 48 e zvonzitumira zvakangotanga zvinzi what are you insecure about then pazvazonzitumira zvinhu zvauri insecure about ona saka vamwe bvatanga kutumira mazamu avo chichi vakapfeka mabra vamwe vachitumira magaro avo vamwe vachitumira mathais avo ini ndiri kuona kuti apa dzadziri kuma I think 11 makuseni ndakajoina group iri kuma6 makuseni I think ndopandakaiswa this was 11 then dzaakuma Mike akatanga kunditsvaga ndofunga kuma10 achiti yeparticipatai kuma11 yachinja musambo haisiri pakuti vanhu muri insecure about yapa kuti chitumira zvauri insecure about then dzaakuma44 akuti hanzi akundisendera semessage akuti vanhu vakaita seni ndimo vanhu vatsvuku
kubvunza nezvazvo vatiri kutaura nezvavo kwauriwo kuti washota kutumira vamwe vese vatumira iwe ndiosina tumirawo zvako vese vatumira ini handina kutumira because ndaitofunga adhimiri pamwe mukadzi handatombozva kuti murume ndetokuona mwe mukadzi and ini ndatiso busy ndatiso distracted ndendobva ndichiri vanhu ndinga vangachitaura nezvavo kudii indobva ndatozoti ini ndandiri busy so ndatadza kuona mabhizinesi zvikanzi saka chitumira ukuona zvatumirwa ndevamwe saka chitumira aiwa ndikati aiwa ndobva ndikabvunza shamwari yangu ndikati adhimiri uyu ndinani ndobva ati ndapa gurupu rinonzi weNhanga murume kudii ndobva ndakati naini muri kuita basa rekutumira varume mazamu kuita basa rekutumira varume magaro nemakumu chii chocho chakurukira dai ndisina kuziva kuti ndimaika pamwe dai ndakatumira nditokuvotwa kumukadzi saka ini zveproject zvachoka handinozomboisa pfungwa nezvazvo ndaikufunga kuti what's this nonsense then kumvenge ndakazoona mamwe previous post ndakutotsvaga hangu nezvacho ndichiona anonzi McDonald ndoro aitumira inonzi chii mascreenshots ezvinhu zvaanotaura kumagrupu ake ende maatakirwo aiitaka I thought he was making sense but maatakirwo aiitwa nevanhu I just felt like vakadzi why do we degrade ourselves Mike is just a sex pervert munhu ane nungo haadi kushanda ende kunzi ilawyer handifungi kuti ilawyer ndilawyer pamwe pane munhu angati muti ilawyer I think that person akangobhilisiswawo but akaona inonzi LLB rake digri rake ndeyandisi lawyer hapana zvaanoita izvika munhu akoni nungo zvake anoita apply on single women and desperate women ende mapictures aya pane mumwe atitora point inogona kuve zvinogona kuve izvo zviri kuitika kuti maybe anotora mapictures ayaka ocreata mafake profiles oisa kumadating sites achitumira varume achipiwa mari its possible as well because matsvagira acho anoita mari haasiriwo ende mari acho anongotsvaga nevanhukadzi inde asingamboitiwo varume manikikiri maproject nevarume sei achida kungoita maproject nevakadzi ende munhu wainditumira nefest ende pane vamwe pekuti ende anobva ati ye hapana munhu anokudita mukangobudisa tinokubata tinokuziva munhu nekuwabudisa pacho hanzonitumira kashort video kuti kana ari magaro auri insecure about uchifamba chida kuona zvazvinenge zvichiita kuti tikusimbise kuti zviri bho here kana kuti anotobonyora nemapictures evanhu anotobonyora nemapictures evakadzi vanotora mugrupu naye ende unoziva kuti semukadzi ka unokurumidzwa uzvidhilita zvinhu zvakadaro kufona because imagine kuti murume wangu akabata foni akaona amine mapictures emagaro nemabhubsi angu akadzi what would he think about me unokurumidza wadhilita ona but iye I'm sure he uses all those photos kuti azoisa zvinhu zvake zvisina basa izvo but friend yangu yakazopinza kuti hanzi yakamutera panyaya yemari akamboda kumuthreatena about regai ndichipedza kukata foni da kumuudza kuti kune life hanzi akamuthreatena akamubvunza nezvemari iyoyo hanzi akabva amuudza nezvekuti zvoni ye wakasaina here kudii shamwari yangu informa secretary walawyer ndobva aienda kuna lawyer kwekwe akanoti pane munhu ari kudai akarekodha conversation akatumira maiki ndizonina lawyer uya munhu unonzi mari iri non-refundable because panenge paine ma-administrative cost like emapepa that's why mari is non-refundable but iye yake anoiti iri non-refundable on what terms mukaenda naye kucourt anosvika anonoiuza because anonzi iti non-refundable on what terms akashandisa any signal here akashandisa any mapeni here akashandisa any bhati here kuti aite go through ma-applications ese aiwa hana tosira mari dzavo wow ndinatombozvibvunzawo legally ndiona kuti zvakamira sei ndinotombozvibvunzawo legally kumalawyers atinawo panapa tiona kuti zvakamira sei handozvitera hangu because nyaya yacho sounded like a scam to me zvazvirikoriteiti kwandiri asi aishuwa takapiwa mari yake because akati ona ndaita report conversation anaita nalawyer anonzi the former guy waaingoshandira anga ari lawyer akati ndakutumira here chichichi because anga anotobvisa tena akatiti harare ibiki this and that purpose yapaunotambira akutaura all those simply because of the mere $25 yanga ajoinisa nayo saka amenosis smelly hanzi atotumira rimwe kugurupu iko zvino tiri busy palive yari kutumira zvekugurupu murikufani kutukwa maive zvavo murikufani kutukwa nemadhalishi
munozotukwa muri kutaura pafoni zvino vakatuka munhu akaita seni vanenge vachipedza time yavo maona because zvinopinda nouku zvichipinda noukuku anomaona asi ndisaone mascreenshots avo ndomamisa anoda kuchidzirani Kola, thank you very much. Rekatinzi wa mwarufona. Maiki Pasi. Hazi muri kufana kuti kwale madalix mukwane musati matuka imboteka matarisa time dzamunenge muchituka kuti dzinotirimuka here imboteka matarisa time dzamunenge mutuka kuti dzinosheka here kune vamwe kuti munokopedza time ngamuchingotuka mutituriseke saka takai matarisa kune dzimwe nini dzimwe dzakatofadhakwa kudhara dzakatotsvabrain kudhara dzakafanana nedzekuti chero mukatota 5 days kana 20 days kana gore kana 2 years muchingotuka ndeni chingokusekai ndeni chingotokuseka kuti ene munogwara asi handirege kutaura nezvenyu ndinenge chingotaura chete imi muchingotuka ni chingotaura chete kusvikira maita state because muri madutye kola hello kola hello muri sei ndiri right muripo ini nangu nyaya yangu ndamukoma mike ndaka magroup ava vanoposta ka yedu yedesperation munhu ataura kuti tinotengesa vane mushonga wemasare kudidi apa iye mike anotengesa kuti masare mushonga wemasare vakomana vane mushonga yakawanda but for that time ndaida wesare saka that was ndo zvakabata attention yangu ndakabva ndati okay rega sei rega ndiva whatsappire because vanobva vaisa mawhatsapp numbers avo ndavawhatsappira paipai zvakanzi okay ndavabvunza kuti unoshanda sei zvakanzi haunotobvisa sare dzecream what ndakati ndowana kupi mujobek munomu vakataura kuti ndine manumbers akadai madistributors avo ndakati okay pazvanzi uya tione zvakaita sare racho I was very uncomfortable but panguva iyoyo nongochiti okay handivaziye rega ndibatsirwe pandatumira picture just pick like pane sare racho ipapo hati ndatumira kudaro zvikanzi okay hazvinorapika but kwidza kumusoro bijana unyatsotora ndinyatsoona kumusoro zvakwakaita ini zvakandinetsa kuti ko kumusoro vakutsvage chiikoko and then immediately ndakava ndangoona kuti murume iscam ndo pandakabva ndatongodhilita manumbers avo handazomboita further communication navo ipapo ndo pandakaona kuti it's not only about izvozvo pane zvimwe zvavari kutotsvagawo zvavo babavo iwe sare rako rakamutumira iwe ranga riri pai parinenge SIS MELLY sare katinenge riri kuside aiwa anosiyana ka handiti rimwe rinoita kumberi uko rimwe rinoita kumashure rako ranga riri pai kumashure saka ndobva aona kumashure koda kumusoro zvakanzi kwidza kamera kumusoro utorere kumusoro kuti ndinyatsoona kuti zvakamira sei ndakati what for and then handinozomboresponda from there but ndo unhu hwavo like I think vanocapitalize nemaweaknesses evanhu kuti munhu unenge uine weakness pakadai so akatostadha foresight akastadha akapedza kuona kuti vakadzi vanoda vari wiki papi exactly so kana uri desperate une desperate situation zveshuwa unotodyira kautoti pamwe munhu achandibatsira but vanga vakuda pichi yekumusoro kuti zviite sei hey ya hapana kumira mushe thank you hako at least kola zvina rakangoona ka hana kuona face yako aiwa havana kuona face kwangu uri kudhara I think kuna anachi 2018 so zvakatotanga kudhara zvinhu zvaitozviziva hedu ndezvakudhara sizvaiko zvinhu vavaona zvinhu zvako vavaitira zvinhu zvakadaro I think vanhu vanotofanira kuisimudzira nyaya dzavo idzi because I'm sure pane vamwe vanhu vasingakwanisa kutaura macases avo navo but vanenge vachitya because vanothreatena vanhu ndizvozvo ndosaka chinzika madhalings achatituka ndikati madhalings anogona kunondituka kune mamwe magrupu kune chimwe magrupu tandotuka uko ndokwaanogona kundanotuka ufuchi hakuna chinyuwani chamunotuka chamusina kutotuka nacho kudhara ani maona kumwe magrupu kokoko ndokwaanenge achitotukire kusina kana basa kuti chero ndikandotoseka kuti and people sure mune time mwakarotsvaga mabasa ako muri bhizi kusora muchituka kure uko
anditiona otherwise fair type wa vanenge vachida kuvafadza wow kumufadza kuti ane chiko Mike wacho anonzwa aenda kufadzwa ane chiko ane iko munhu ari kuvadyira mari ane chi zvakaoma patiri bosi alright Muningina, thanks very much. Alright, sharp. How many people did we have so far? Kola, hello. Hello, SIS MELLY. Did you write kanjani? Andiri right ndafona pamsoro pamkoma Mike. Eva yadona. Phone yake ndofunga yapera airtime or something. Right. Kola, hello. Hello. Yes, Kola. Hello, SIS MELLY. Murisei. Mushe kanjani? Mushe. Okay, SIS MELLY ndokuteerera nyaya Mike anonzi Mike SIS MELLY. Pana kola ambotaura nyaya yemaprojects emombe ekudidididi. Inini I was one of them SIS MELLY panyaya yeproject iyo yemombe yaitaurwa. Okay. So it's like takabhadhara mari I think it was 40 years if I'm not mistaken. Yekunzi it's joining fee and then obva wapinzwa mugroup. Wapinzwa mugroup mudarimo matanga kuronga. I think I don't know. It's there in the room, sorry. Yeah. Muchembere Lilian waweko here. Muchembere Lilian wapinda here. Ugondipinzawo endera mberi. And obwanzi atarachi joining fee yacho iyo 40 years obwaiswa mugroup mopata. I think group iro rakatozoita more than 50 people because vanhu vakazoramba. At first rakambotanga richinzi tikuda about 30 vanhu. But to my surprise rakazenge ratosvika about more than 50 people vanga vatova mugroup iroro SIS. So it's like kuti taibhadhara masubscription about 35 US. Saka tichibhadhara kudaro ndobva taudzwa iyo constitution yekunzi nonuka chikora mutemo audzosera mari yako ukazodi handiti iwo bva wawirana nazvo tikazopuka mune zvimafomu zvekunzi unofanira kubhadhara here kuti idididi apa SIS MELLY Mike akangwara SIS MELLY vanhu vaingofa kusenderwa mapikicha cause anga kuti hanzi project yemombe iyi hanzi ndakanzwa kunzi kukoala mukaya nemombe dzenyu vanotenga here kukoala saka tractor project yedu yemombe tetinotengesa kumaabatua kunana koala nekupi kunotengeswa mombe in bulk. Saka it's a good project and it's a lifetime thing. Muri kunzwa SIS MELLY. Saka manje haadi kuti munhu yozenge uchipikisa uri mugroup imomo kana kuzobvunza mubvunzo kuti saka chii chiri kumboitika. Saka inini chakazoitika there's this other lady wanaimbova naye kune rimwe group so saka takapinda tese mugroup iroro iye ndobva apinzwa ari committee member handiti. So to my surprise the other day akangosenda message mugroup zvikanzi inini I'm no longer part of you mugroup muno muchichinda akubuda mugroup muno. And I was surprised kuti what happened pandamaendera kuinbox kwake ikati kwewa wabuda mugroup apa imimi ndimi macommittee members acho muri kumusoro what is happening ndopaakabhandudza SIS MELLY akati you know what my sister handimbode kukunyepera mugroup muri kudyirwa mari dai muri vamwe vanhu chimbomubvunzai Mike kuti okay because I think ipapo tatabhadhara mari for 2 months chibhadhara ma35 US zvikanzi imimi dai muri vanhu vakangwara imbotaurai naye Mike kuti at least pamari iripo yadi kumbotenga chero mombe kana 5 zvadzo because Mike SIS MELLY aigara achienda kupi kumapurazi kupi osenda mapicture achiti mombe dziriko zvaingofa mukusendwa mapicture SIS MELLY kuti azotaura kuti takutenga mombe dzacho hapana. Vanhu mobvunzwa kana muine kwamunoziva kumamisha kwenyu itai find out chigoenda kwamunoziva kunowanikwa mombe oudzwa Mike kwakati oisirwa fiwa SIS MELLY vanhu mobva manzi bhadharai. I still remember ipapo pakazonzi bhadharai futi mamwe $20 here ekuzoti munhu ane vanhu vanonge achizofamba vanonge achisirwa fuel nazimari yavo yekuzodya murodhi nechichi achisirwa fuel achiita SIS MELLY aenda ikoko osenda mapicture ari SIS MELLY mozoti zvinosekeza osenda mapicture emombe SIS MELLY naiye aripo
pamombe idzodzo vanofara pamombe zismeli vanhu vobva vafara kuti vanhu vachibvunza kuti saka mombe dzacho dziri kutengwa rini hapana imboita kareji yekubvunza zismeli anibode kunyeperai. There's this other time yekuti gurupu rakazoita about a month pasina kana chapostwa kana feedback kana chii. And then pane umwe aisenderwa mari akazombonzi vanhu vakubvunza kuti watiri kusendera mari hasi kumbokonfema wani kuti mari ndaiona. Zvikazonzi naMike ainzi aneko zita rake ndakangamwa zvikanzi asori zvedu sista vedu vakarobhwa vakatakwa nematsotsi saka vanga vasina foni. Izvi zvanga vatori muhospital. Guys, ndokumbura kuti itai muchishare live kumapeji akasiyana-siyana. Guys, let's raise awareness. This is not correct. This is not right at all, guys. This is not correct. There's this other time yakazita about a month pasina chambotaurwa mugroup Mike candidate. Ndoka akazosenda Mike I think about yanga yatwa December. Ndofunga anga atobenda kuholidays Smelly papo I'm sure ndofunga anga atongodya mari dze1 Smelly. Ndofunga anga atobenda out chaiko on a vacation. Because ana kubatika I still remember it was December. January ndoka akazodzoka kuti ndakazorwara zvekuti ndichafa ndanga ndarwara zingaiti ndakangozwa kupindwa nechando ndikazomukira kuchipatara I was unconscious. Ndiye Mike weSmelly abudza vanhu vakatorai saka mukadzi paakazobuda. Thank you Tendai. But guys, kana muchikwanisa share kune vamwe magroups, share zvakare, share as well kune vamwe magroups, because this is not right, guys. This is not correct. Regai vatuke zvavo madarlings avandituke, but one day vachasvinura zvavo, vachasvinura. So I'm not going to stop talking about this because zvinorwadza kuona vakadzi vachiita zvinhu zvakadai so. Zvinorwadza kuona vakadzi vachiita zvinhu zvakadai so, and regai vatuke, but one day vachazoona kuti we were right. Taurako. It was October and November. Vatabhadhira 2 months. Ndopa akazobuda muNyaya. Ndamendera pinbox kwake ndikamubvunza. Ndikati udire chimugroup apa imimi ndima committee members acho ndimune mufana kunge muchitipa feedback. Why wabuda mugroup akandiudza akati you know what? Pagroup iri hapana kana chiri kumboitika kana muri vanhu vakangwara chimboti Mike pamari yatabhadhira sofa made kumbotenga chero mombe 5 tamboona any production. Because vanhu muri kungofa kungosendwa mapicha emombe zvacho but hamusi kuona production. Muri kunzi mari muchabhadhira about class or minus 6 months muchingobhadhira $35. Akandiudza a lot of things that lady. Akati inini I'm out. Mike ane vanhu vake vaanozivana navo mugroup akabva atondozoti vanhu vese vemacommittee members anozivana navo so. Inini and I said to myself inini it's better kubvira ezvine zvandichabhadhara. So I paid that $35 for 2 months, October and November. So to my surprise, Smelly December and now Badar. January and now Badar. So I said to myself, kana any project Smelly, obvious kana usina kubhadhara anti vanhu vanofana kuita follow up ngokubvunza kuti kweiwawo usati wabhadhara sei project. But ndakaita 2 months Smelly tisina kubhadhara. Ndo Mike paakazouya ipapo vanhu vakuzobvunza kuti chii chiri kuitika so vanhu zvikanzi committee yanga iripo hapana chichi taada kuisa mamwe macommittee members vamwe taada kuvabvisa pabvaiswa imwe new committee. Vanhu vakanzirambai muchibhadhira masubscriptions until when zvikanzi maybe tichasvika April tichibhadhira chii masubscriptions. January, February, I think ndakaita 4 months Smelly ndisina kumbobvira ndabhadhara. No one came to me achindibvunza kuti what is happening, you are not paying. Ndopa ndakaona kuti there is something wrong. Pakazoita vamwe vanhu vakatozotanga kuuya even kumainbox kwangu vakuzotibvunzo naiwo uri kumbozviona sei. Inini ndaiudza vanhu chokwadi, munhu wese aiuya kuinbox kwangu ndaimudza chokwadi because there is this other day randakazobvunza ndikati chii chiri kumboitika. Mike akada kutanga kunditi chichi ndikasimudzana naye mugroup imomo ndikatukana naye Mike ndikati Mike you know what inini mari yangu yandakabhadhira hazvina basa but inini I have to tell you the truth. Chero ukandibudisa mugroup but ndakudza chokwadi ndakukubvunza kuti are we not allowed kubvunza because tiri kubhadhira mari. This is not a charity project. Imari yedu yatiri kubhadhira so we deserve to know. Vanhu kudidi ndikasimudzana naye Mike mugroup imomo ndikabva ndanyatsomudza ndikati Mike you know what
ndibudise zvako mugurupu mako inini I don't even care but ndinenge ndakuudza chokwadi akazoya kuinbox kwangu my sister what chakundinyengera kuti ndicole down because anoziva kuti iwo ukada kutanga kutaura and to my surprise pandakatanga kutaura simeli ndakabva ndaona kuti vanhu vanenge vachifira mumwoyo because vamwe vakabva vatanga kuti but sure vanenge vachimirira kuti munhu wani ataure muri kuona sisimeli iye ndobva aya kuinbox kwangu kuti andinyaradze because he knows kuti kutaura kwangu kwandaita vamwe vanhu vakutanga kusvinura iwo ukada kusvinura anobva ziva kuti uda kuvhiringidza vamwe vanhu vake vese muri kuona machisisimeli kubvira ipapo ndakabhadhira about 2 months chete handina zombobvira ndabhadhira mari yangu sisimeli to my surprise vamwe vaitondiudza kuti hanzi tatova ne6 months vamwe vakabhadhira about 6 months sisimeli vachingobhadhara that project this year and then the other day this year yakatanga last year yakatanga October so it was October, November, December, January, February, March, April vamwe vakatobhadhira 7 months pasina kana chaitika sisimeli pasina ari kubvunza ndopandaizotwa worried kuti why are these people like this what is happening vanhu vari kumbofunga mari dzavo here because no one hapana isimudza musoro this other lady akazombobvunza kuti ndaitaura naegroup so I had backup ndandato nebackup yangu because I know kuti this other lady taitaura natesiku uyu ende iye ndakabva ndamudza ndikati you know what kana wanga uchiri kubhadhara zvako you better stop now it's better kudyirwa mari shoma pane kuti uzochema wabhadhara mari yako even for 8 months uchiramba uchingobhadhara pasina chiri kuitika and that lady had to stop again kozoita umwe lady sisimeli akaya kuinbox kwangu and she was crying kuti akatombodzwa nemurume wake kuti siyana nezveproject yaMike iye akaita nharo sisimeli and she was saying kuti ndakutonetsana nemurume wangu because he is asking kuti chii chiri kuitika paproject yenyu sei project yenyu isati yatanga what is happening what is on the ground and she was crying sisimeli achindiudza kuti ndikunetsana nemurume wangu izvezvi about project yaMike nezvinhu zvaakaita ega akachiziva odestroy imba yes apa anga atombodzwa nemurume wake kuti usaite izvi iye akaita nharo guys hakuna project inonzi munoona mirai ndikudzei pana patinomboita mamacherechi ekubatsira kuti vanobvisa mari dzavandiche ndosaka muchina takachuza munhu 1 pano pane munhu 1 wekuti vanhu vanonzi isirai mari kuna nhingi handiti mukabvunza UK diaries vanokuudzai vanotopiwa kubreakdown kuti mari yaya yanga iripo yakadai kadai tazoendesa zvakati vanotobvunzana mibvunzo ikoko kukweshana natreasure anenge akabata mari treasure anotobvunza kuti mari iyi yakauya yakadai so zvikazodaiko apa ikafamba sei vanotora nekodzero yekubvunza because imari dzinobuda mumapockets mavo handiti iye anofanira kutoexplaina kwavari kuti zvinhu zviri kufamba sei handiti maona saka iproject rudzi inonzwa dzafanira kubvunza because wakasaina contract iproject rudzi yakadaro ingapana patinoita mamonthly yearly reports kuti tikazodai paya tikadai guys tikadai ane mubvunzo aripo here vanhu vachibvunza mubvunzo yake iproject rudzi yekuti vanhu vabvumidzwe kubvunza sisimeli hakuna anobvumidzwa kuda ukanangosimudza musoro anobva atonotowangwarisa ende anobva atomhanya kuya kuinbox kwako kutanga kuda kutokuvharavhara kuti usarambe uchitaurisa because he knows kuti iwo ukatanga kuraisa mapoints in that group vanhu vanotanga kusvinura sisimeli not kuti vanhu vanenge vasingazvioni kuti there is something sisimeli vanhu vanenge vachizviona but I don't know kuti this Mike maybe there's something about this guy sisimeli I don't want to lie because iwo ukada kutozoraise a point mu that group unotozoona vanhu vakutotsigira kuti ati zveshuwa vanhu vakutodaira and wotozoona kuti but manje akangwara sisimeli anobva atanga kuvharavhara vanhu anobva auya obva avhara vanhu obva akuudze because pakabuda that lady akasiyaisa zimessage ndobvaisa exit vanhu vabva vatanga kubvunza iye anobva ati yeah, don't worry about vanhu vanoda kushandisa maimage edu vanhu vasingade zvemaproject vanhu vasingade zvekuita mari don't worry about those people siyanai navo vanhu ivavo vanhu vobva vavharwa sisimeli and iye munhu iye anenge abuda iye ndiye anenge kutonzi she's a bad person but ndizvandiri kutaura kuti it's not normal and it's not normal guys muchinatsoona vamwe venyu vari kutojamuka vari kusvinura vachibuda chikuziva kuti takadai imi musara muchituka vanhu vaya vabuda kuti kwanzi inhema ngavabude titoramba chinda neri project chitiwo right imi madarlings imi ndizati vamwe venyu muchiri papa chimboendaiwo munobvunza project dzamakatanga 1 hayo yakabudirira kuti imbotadzwewo ka 1 yakacheyiwa madividends
imbaina yamunobvunza 1 project chete kubva 2017 maproject achitwayo imbonobvunzai 1 yakashayiwa madividends kuti ndeipi mukaiwana aiwaka mofamba nayo moti hazviri kuita mofamba yenyu neproject dzenyu so far hapana project yakuti vanhu vakapiwa madividends hapana muri kungo this guy is rich muri kungomupfumisai muchimuita maproject emombe mutonditirawo maproject emombe ewaya munoda kuitira vamwe moita maproject emombe moita maproject kwai yedzimba moita maproject kwai yemota munadzo mota makatengerwa mota dzacho makatengerwa motikari dzacho here makaita maprojects emota munadzo here mota kana kuti muchiri kungokwira makombi ndakarwadzwa zvisingaite ya zvorwadza shema ndakambofunga kuti ndo-inboxa munhu wese ari mugrupu ndichimuudza here but ndakazozvifunga ndikati no ini ndikazoudza vanhu ini ndichatozvitwa munhu akashata kozi vachatozoenda obvious kuna mike nerweseri inini wotozvitanga kutiti ndini am a bad person and I had to say to myself inini ndatongwara ndakuziva zvandiri kuita anenge akapusawo ndezvake and there's this about 4-5 people vandakatozoudza vandaitaura navo kuinbox kwangu ndikavaudza ndikati kana muri vanhu vakangwara it's better kudyirwa mari shoma pane kuti muchanzi rambai muchibhadhara cause vanhu vaingonzi rambai muchibhadhara tichazokudzai kuti zvakwana until when about 50 people vari kubhadhara ma35 US for 6 months 7 months muri kuona ende kana uti vobva vayabva vati vane maarias mufanira kubhadhira mari dzenyu mufanira kudii mutobvunza maarias sisimeli akazorezwa point yekunzi anzi manje zvichazoitika ndezvekuti pateta kuzonotora mombe kumapurazi nekupi tichida transport saka hanzi vanhu chibvisei mari iko wewe yekuti tizokwanisa hanzi pane imwe futi kwainzi kuri kuitwa imwe project yechii amene about 3 maprojects saka toda kubatanidza mari 3 maproject titenge rori yemaproject 3 wayo amene pane vainzwa kuti kurima here ivo kana vaida kushandiswa rori vanenge vachishandiswa 3 maprojects anenge achishandisa rori iyoyo I don't know pamwe yakazotengwa pamwe vanhu vakatozobvisa mari iyoyo yerori sisimeli because papanzi bvisai mari yekunzi patengwe rori kuitira kuti maprojects agoita easy pane kuti tinge tichihaya marori here nekuzoisa fuel nekudii ende inini ndakatozobudiswa mugrupu imomo because inini it's like ndakangoona kuti practice ndaibva ndatoraisa point ndotobvunza kuti chikumboitika ndikazopedzisira ndabudiswa mugrupu ndikaendera that lady akandibudisa mugrupu ndikasiya ndamuudza sisimeli ndikamusendera message imwe itori serious asi mari wazvirigwa chero ukazomutukako asi mari wazvirigwa zvobetserei chero wakamutuka hako wakangomutuka zvakatodarika asi mari wakadligwa ende inini I knew kuti even ndikada kuita sei pane pamwe pekuti unoda kushingirira uchiziva kuti mari yacho hapana pauchazomboiwana sisimeli and I had to let go ndikangoti okay it's fine ndikangosiyana nazo nekuti pane pamwe pekuti you waste your time iwo uchinyatsoziva kuti hapana chichambobuda sisimeli ende ndiri kurwadziwa kuti izvezvi vanhu I think vanhu vachiri kutobhadhara mari mugrupu imomo sisimeli apa hapana kana chiri kumboitika ende ndairwadziwa kufacebook kuchisendwa mamwe maprojects futi vanhu vonzi joinai vanhu vachijoina vanhu vachiita sei ende anenge aine vanhu vake vanenge achiziva ikoko vanenge vachidzi gogo nhingi inbox gogo nhingi vanenge vachinzi ana mbuya nhingi inbox vanhu voenda vanhu izvezvi kune kuchisendwa maprojects handizive kuti mangani kukanzi maproject emastendi hanzi haiwa mike yakaoma hanzi abva kuisa post yemaraundi egrosari izvozvi individiweka ndikukudzai kwangu akuswa yes emagrosari akambotaurwa futi emagrosari iwayo pakambotaurwa emastenzi amene oraiti mchemberi waisa pane ipi yacho waisa pane ipi waisa pane sisimeli ka mchemberi orai mira ndipedze ndokundo accept enderera mberi mera ndimboda kukunyeperai chero vanhu ivavo vakada kuenda kupi nekupi vanhu vakadyirwa mari ivavo hapana kwavanoenda kozi vanotozviziva kuti hapana kwavanotomboenda even ukaenda kupi hautombouzi nenyaya iyoyo kozi mike anoplaya macards ake zviringuwise mike is very clever asati aita maprojects ake anogara pasi onyatsoplaya macards ake zviri right zvekuti even ukada kuenda kucourt legally mike is right sismeli iwewo ukada kudii unogona kutozopedza mari yako iwowa kutozotsvaga malawyers ende for nothing because hakuna kwaunotombowana mari yako sisimeli ende vanhu vari kudyirwa mari dzakawandisa zisingaiti but chero ukada kuenda kupi nekupi hauhwinye because
Mike anoplaya makadzi ake zviri so clever zisinei. Saka vanhu vese vari kuuya vachiti toda mari dzedu toda kuti iye Mike zisimeli ukamuinbox ukatomudza kuti ndikuda mari yangu anotokuudza kuti enda kwaunoda. And I tell you kuti hautombowipine iye anotozviziva and anotozviziva zisimeli anenge achikutaura izvo bhozi anzi ati muri kuSouth Africa imimi pane kuti enda kwaunoda munoenda kupi imi muri kuZimbabwe. Project Meli ndikudzei kuti kune maplus 44 arimo mumaproject. VekuDubai vanenge variko, South Africa iripo, Botswana iripo, even vamwe vanhu vari kuZimbabwe zisimeli. Zvimwe zvaizondirwadza zisimeli kuti kune vamwe vanhu vanenge vari kuZimbabwe and you know kuti people are struggling in Zimbabwe. Vachibhadhira masubscriptions avo for nothing. Varimo vanhu vekuZimbabwe zisimeli mumagroups iwayo. UK varimo futi imo munhu nekungwarangwara kwavakaita. Ismail plus 44 irimo, Dubai irimo, hakuna vese varimo Ismail even na plus 44 varimo. Varimo mumaprojects wa even vamwe vanhu vari kuZimbabwe vatorimo mumaprojects wa Ismail vari kuZimbabwe chaivo. Varimo. Saka hapana Ismail ende inini chinozondirwadza ndechekuti vanhu vanongoramba vachibhadhira. Unoramba uchibhadhira project yausiri kuona kuti what is happening. Unoramba uchinziramba uchingobhadhira. Undoramba ndichibhadhira sei? Apa we were more than 50 people Sismith. Can you imagine kuti per month munhu wese akabhadhira $35 by 50 people? It's how much Sismith? It's a lot of money. Saka funge kuti for 6 months, 7 months vanhu muchibhadhira $35 plus $40 aya mune makabhadhira chinzi is a joining fee. Bato akadaro pane angorabvira kufona ikoko ndofunga ona kuti haisi kupinda uyawo akata. Okay, let's go pacha fana. I don't know, maybe there is something. Chinotoita kuti vanhu vabva vavharika. I think antovhara vanhu vanobva vavharika zvekuti vanhu havakwanisi kutomboona kuti there is something wrong. Because andina kana one person on Facebook. Ndakamboona munhu vachiuya vachipupura kuti zveshuwa project yaita andina kana one munhu akambouya. There is this iyo project yanga ichitaura yemarestaurants iyoyo. Aigara achiposta project iyoyo. Izvezvi restaurant inenge yainzi it's an African restaurant here inenge ichitengesa traditional food something like that. Aigara achizviposta kuuku obva aposta nemapictures amene kwaanenge asangana nevanhu vacho rekunyepa vanhu vanenge vachinyeperwa kumunziziya itisanga ndichita meeting yacho isina kana kwainoenda oposta mapictures iwo achisimbisa vanhu ezvinezvionai vamwe venyu project iri kutoita restaurant iri kutoita izvezvi kune vembudzi izvezvi vari kutoona mari yavo kumbudzi ari kumbudzi futi nevenweko zvanoita zvese Ismail Mike ane more than 15 maprojects. Kune yehuku, yembudzi, yemombe, kozoita yemineral water Sismeli, yekunzanzi. Vanhu vakatenga mamachines avo ekudima mineral water, kozoita yemacabbage, kozoita hanzi yemacarrots here. Vamwe vanongati hanzi ngatiite yemanwiwa, vamwe vachinzi ngatiite yechi pakazomboitwa imwe yainzi ndeyema ice cream here. Hanzi tozotenga zvimamachines. Sismeli ane more than 15 maprojects. Haana 2 kana 3 Sismeli. Kune maprojects hobo kwaMike. Kune maprojects anosvika 15 anogona kudarika Sismeli. Kozoita imwe yakambonzi hanzi ndeye warehouse. Yete tichihodha zvinhu zvedu tichizoisa kuwarehouse tichizohodhesa tichizodii anenge aine vanhu vake futi vanenge vachinzi mbuya nhingi kuFacebook ikoko ndo vanenge vari vanhu vake vamwe vacho ndo vanenge vari pamberi ivavo but it seems as if ndine mamwe madarlings ari panapa ariko asiri kufarira zvinhu zviri kuitikako because vari kutonyora mucomment section varipo pane vatonyora panapa vari kunyora kuti kune grocery ratangwa nhasi kwai kune $35 emagrocery munotanga maita chi hameno mojoina nekudai $20 here hameno kwai yatangiwa nhasi saka madarlings akawanda atoripo apa but handisi kuti chichiri kuitika ndisandasi something is not right kuraisa voice ravo ikoko havagone havakwanise vanokwanisa kuzoraisa voice somewhere else. Guys, we need to help this madarlings eye serious. Every project hauna project yaunojoina mahara Sismeli. Even iroro rekunzi hanzi chinamwari iroro kwainzi kune group rechinamwari rinobhadharwa futi
kuti upinde mugrupu macho imomo mechina mwari mechichiya mheno izvezvi ndakanzozvizi kwanzi kune outing iri kuendwa kupi kukaribha apa outing yachezanzi I think Mike ane rimwe gurupu rinonzi kugota futi ndo kune varume kune rimwe revarume chete sisime rinonzi mugota kune maprojects here kune maprojects here inini kugota handizozivi kuti kune maprojects here but ikoko kune outing iri kunzi iri kuendwa August here amene anzi kukaribha inenge yakasangana vekunhanga nevekugota varume nevakadzi varume vachienda kunolambastana ikoko akomana masinguzi ndokwauri kunowana uyu murume ikoko ndokwaunotinomuwana kuouting kwatiri kuzoenda ikoko kana uri single kana uri kuda murume unonomuwana kuouting kuzodii anzi kune funeral policy futi yanzijoina ikoko yes Melly ndangatokangama kune funeral policy futi aiwa Mike funeral policy kune funeral policy and to my surprise Melly chinozonetsa ndechekuti vanhu ivavo the same people vanobata mari ivavo even vane maaccounts number avo even ukada kupinda kuproject ipi unosenderwa namba dzevanhu ivavo alright mira ndikubvunze pamaisi kuchimbe parakasainewo riri kupi Melly aiwa hausaine like iringe riri bepa ka vaikusendera kozi umwe anenge ari +44 ka umwe anenge ari vanenge vachikusendera through emails Melly yavakakusendera through email yokasaina yacho yawakasenderwa yacho iri kupi ndichambozviziva Melly haini ndakatodhakwa nazvo ndakabva ndatongoti no mani nandichadai chokumbira kakuimboionawo timbopa vemutemo vambonyatsokuiongorora vatipe vanhu vemutemo ane contract yenyu yo chokumbira kumbotipo tione kuti yakamira sei contract yenyu yamunenge musainayo next of kin vese Melly zvekuti wega unogona kutofunga kuti this is legit Melly kana usitozviziva uchitosenderwa uchitonzi nyora even next of kin nani we uchiita sei uchisaina uchiita sei wobva wavasendera ivo vanokuti unofanira kunosikana kana wasikana wobva wadii asi Melly zvokuti kana uri munhu akavharika zvese unogona kutofunga kuti this is legit because the way avanenge vachitaura about those things Melly kana usati wazviona ka unogona kutongofunga kuti but no I think contract ndinenge ndaiwana ndokutumira kuWhatsApp tendai tobaiwa ndokusendera kuWhatsApp project yacho ndinenge ndapiwa mafomu acho iwawo non-disclosure acho iwayo ndinenge ndapiwa alright munenge ndarega tinzwa kuna mwanhu ari kufona timbonzwa kuti zvavo zvakamira sei alright thanks alright inoona nonzi Mike mirai ndione pane iri kunzi yatumirwa ndione kuti yafamba nepapi timboiongororawo zvinhu zvamunosaina izvi zvakamira seiko manhingikiri uye enyu aya hello taswera maswera sei kungavatipawo magroup acho katimbojoinawo tione zvirimo manje muchitaura kudai muchajoiniswa here anondiziva kuti ndiyani ndavatipawo mazita emagroup tinopinda mumagroup macho tidakuona zvotoreva kuti tine live yatoitwa iyi kuchamboitwa time mumagroup kusina munhu anoedgwa kwaedgwa vandaona ndofunga hwana aedgwa apa sofa kuti kudaro asi ndofunga muchapinda tichaona kuti tione kuti mapinda here mugroup macho aiwa tida kupindawo isu vanogona kubvunza mubvunzo tisati murodzi akubvunze mubvunzo mukabvunza mubvunzo munoblokwa manje kana ndisandambovhura ghost ndinoenda kunovhura ghost ngavatipo mazita emagroup tida kujoina kana Facebook yake ngavatipo Facebook itoripora mheno handisi kuti closed group here kana kuti open group but riripo paFacebook apa madiaries tinyorerewo mucomment section Facebook nemagroup acho tida kujoinawo manje mukasvika muchinzi welcome mapinda vanyuwani tokumbirawo mutitaridzawo pakati pemakumbo yenyu modii uyo tinenge toufesana naizvo moblockwazve kune hanzi vakatonzi tionei pakati pemakumbo tiigoogle tisurvey kukuitwa survey yepakati pemakumbo asi nhaisisi Melly
ndichida kumbobvunza vese vanga vachitaura honestly munojoiniswa group repafacebook mugodhivhetwa mugonzi ngatichiendai kuwhatsapp mugonzi ngatitangei maproject mugonzi bhadharai mari dzamunobhadhara ende mugotoenda kumukuru kukwana peprosto kwacho ikuku kunotumira mari zveshuwa yekutanga maprojects nevanhu kana pagrupu ipapo kana one wausingazive honestly handisi kuziva kuti mind dzevanhu even vari kushaya sorry henyu vari kushaya vacho kuti zvinembenge zvafamba sei kuti vasvike to that extent yekuti vanobvisa mari hard end cash dzavo kunobvisa mari dzekutanga maprojects avasingatozivi kuti maprojects ei avasina kana ruzivo navo no mirei munzo zvinoitika uyu munhu uyu akangwara chandatopika panyaya pamunhu uyu kauyu munhu uyu anonzi mike pasi uyu tongoti blessed gwizo akangwara anoita survey anotwista brain dzevakadzi avo anotwista brain dzavo so anonyatsokuita pasi proposal yake kuti anotengesa chinhu chekuti vanhu munobhiliva kuti aiwa chinhu chiri legit ichi chiri correct ende vakadzi voita fall for that anoona but later on hamuna zvinozoitika anogona vazongovanyaradzwa so nekuvati madarlings vakadzi vakanzwa kuti darlinga vakutopenga handimaona then obva avadhira mari manje ndo zviri kuitika apa saka that means if he's doing it at this scale what more magroup aakatanga kudhara evanhu magroups akadisbandwa evanhu vakatorerwa mari this guy he's a manipulator for sure but chinondinetsa futi sisimeli ndechekuti chitaura nyaya iyi kudai kune vamwe vatoripo ipo padiaries pana vamwe vanhu vakunojoina magrocery group izvozvi manerano apedza kudyirwa ouya ochema futi but inyaya iri kutaurika but there are almost 1,000 people watching this program but I bet you pane mumwe munhu ari kutonojoina group remagrocery saka handizoti zvinombenge zvinyetsofamba sei chaizvo ende aripo mucomment section mike wacho arimo mucomment section mike kana urikoka zvokwadi tichakutsvagira vanokurumisa nemasvosve iwe mike nekuti kubira vanhu at this proportion is handomboziva kuti unorada sei mike honestly handizivi but it's not good nemi vanhu vevakadzi muna guro ngonzi togrupu handiserina vakangouya negrupu ravo rekuti ngatifome tiite magusa maakutomhanya nefimiya antiserina kumhanya nayo antiserina vacho hamutovazivi vamwe vacho hamusati matombovaona munongoti deep voice ravo tiri kuita zvemagrosari naantiserina ngatingwarireiwo wedu wevanhu vevakadzi honestly let's be clever ndatienda hamusisime right zvakanaka yaniselina kana mapinda memozotsvaga rimwe picture risiri renyu rekuti kana mazobvunzwa pakati pemakumba apa kuti muguguliwe nemuti wesavhe momupa iroro musazomupe renyu ndinomupa alright ndinotsvaga risiri rangu alright because hautopindi kana usina kuguguliwa unofanira kuguguliwa kana wotochekwa masurvey pakati pemakumba kuti pakamira sei ndofunga hadi vane zvitema pakati pemakumba apa kana kuti haanoda kuona matinitini hatizivi saka bheta kutsvaka reumwe munhu makumbo eumwe munhu womupaiwayo kuti ugone kupinda zvakanaka mugrupu ogara newe akatikwidza kumusoro unotsvaka futi remunhu akashama akabatana ngomudi maevazizimba wobva wamupa futi handiona wogara zvako akadaro akada kutanga kuzokublackmaila mangwana woti buritsa yauya nhingikiri inde regai tione zvedu kuti yakanzwanzi kudi rauya bumbiro remutemo rauya bumbiro remutemo ratumirwa regai tione bumbiro remutemo kuti pdf rakacho rakanzi chii zvadiletwa munhu andisendera radiletwa pdf renyu radiletwa ku ratodiletwa hapasina chinhu radiletwa hapasina chinhu ndariwana yadzoka tough mummies right this is the code of conduct tough mummies ndozitara munenge muchipiwa employment code of conduct and handling procedures 2019 mva zvadii paya right this code provides for fundamental principles governing tough mummies operation
A framework for consultation and conciliation in the conduct of labor relations and dispute settlement at the workplace. Workplace kupi jemi kwa mnoshanda moshande pi munyuri kwa workplace. The right of the employee to be heard. Koinga wanakanyura wan the right of the employee to be heard. Saka Mike say iwe uchizora bizati wanu wabunze. Wakanyura wan panapa ilipo wanapa. Andika ichiko section ichiko. Ameno number C. It is A, B, C, actually. The right of the employee to be heard. And then the rights and duties of workers' committee. Workers' representatives. And employer representatives. The rights and duties of workers. Okay. The rights of employees and employers. Rules of conduct to be observed at the workplace for the mutual benefit of the employer. Moshande people imikuba sakwamenchinzi ndizvo vanoenda ndizvo company zvinowana pabasa my employees kwe moshande ipi mutorine disciplinary committee yenyu yamunayo mutorine disciplinary committee, the disciplinary committee of the company and the disciplinary rules and procedures essential. Company yenyu inonzi chi mune company here imi vanhu kwamaiki mune company here izvo zvinhu zvikaizvi company and disciplinary rules and procedures essential for the just, prompt and fair treatment of the employees. Iri document arisira rina kugarisira rake iye rakango editwa kumusoro kwakanzi tough mamizi ko ndoko raka editwa ichunhu chakaiti copiwa from someone else ichi chunichi. This was copied from somebody else. Serious. Right one. Code of conduct. 1. Title. 2. Interpretation of terms. 3. Application. 4. Fundamental principles governing the code. 5. Rights and duties of the management. Mopo amaridzenya pa munei wina zvakanakisisa. Munei wina zvakanakisa case my darlings. Munei wina zvakanakisisa inzvini zvine company. Imi mune company ipi imi. Rules of conduct to be observed at your workplace. Definition of acts of misconduct. Hameno kwa mneti wa misconduct tacho group kwa ndio kwa mnenge mchi hameno zvinofamba sei. Kuto recho disciplinary committee, composition of disciplinary committee. Mozaso mazimbabwe zitongo jutwa nezvimwe zvinhu zvisina kana nebasa roseso. Appeal against decision of disciplinary committee. That means munoenda ku disciplinary committee yenyu ko munotongwa na Mike ikoko kana matongwa mozoita appeal kana mchida kuita appeal kana mabatwa nemhosva raika mozoita inonzi appeal to appeals committee andika 22 procedure for appeal hearings, appeals to the labor court madalings msatidaro so amutombokodzeri kana kutombondituka zvenyu madalings dzikama yamunyarira mutizi amukodzeri hanzi dedza Kim Chipentu ane account ineswa mari Kim. I know this girl from Gweru. Sure ere maijuka alright mira guys ga musadaro so hamutombokodzeri kana kushama muromo yenyu mchidituka ikasi mogona ngonituka because memsina yenyu brain dzenyu shoma mugona ngopopota nekutuka but contract yamura makapiwa iyi haisi contract haina inemi contract iyi haisi yenyu constitution iyi haisi constitution yenyu imi hamuna company hamuna haina inemi chinhu chakaitwa copy and paste chikaeditwa kumusoro kunzi matafu mamis chete but contract iyi constitution iyi haisi yenyu haina inemi zvima project yamuda kuita hapana contract iripo yeproject apa. Pana project pro nikikire yenyu iri papa zvaeditwa zvinhu izvi inzwai muri kuita macontract muri kuSouth Africa nditi muri kuvhura maproject anenge achiti iye ndiye ari kuhedha this project handitika ima hamupo pamaproject anenge achihedhwa handitika teerai munzwe employee ndiwe ndiyimika imi madalings handika employee means any person handika howsoever designated, employed or by working
or by or working for tough mummies in terms of a contract of employment and includes contract employees, temporary employees, and apprentices. Mama akatone company here. Alright, regai tite so azvinetsi pamwe chirungu chiri kujamba wenini wacho. Regai tite so regai tipe vanhu vemutemo. Regai tipe vanhu vemutemo vafambe necontract will give you feedback. Mirai tipe vanhu vemutemo contract yenyu itaiona chaizvo. Chiregai tipe vanhu vemutemo contract yenyu. Let me give vanhu vemutemo ndichapa vanhu vatatu vemutemo. Andika ma tough lawyers ndo atichapa andika vo check into your contract andika your contracts. If possible, I will bring them here to come and explain to you about contracts zamakapiwa idzi kana ariwa makapiwa mese. Anditi andina namba dzake dza Kim Chipendu dzekuningirikiri dzeku WhatsApp ndongomuona ndongomuziva hangu pa Facebook ndongoziva kuti ndo kumaraini kugweruku but andizivi andina namba dzake. Mirai kuti akufanira kumessage Kim asikubata asikupinda kumessage asikupinda kumessage. Manje are online but haisikundipindira haisikupinda. I don't know why. Ndaona ningirikiri ndaona haisikupinda but ndikutomona kuti ari online but haisikupinda anyway mwana okumba nchamubata nchamubvunza kuti zviri kufamba sei anzi mirai ndikupi unadzo ndisendere senda tuone vamwe manaka but okay anyway ndichakupai feedback yenyaya kana lawyer yainda ma constitution yenyaya kana tamaisa kwa lawyer ukwantika then ndichakupai feedback kuti kuri kunzi kudii kana vanoda kuclaima mari dzavo kamonoclaima zvakanaka muchiziva pamakamira handiti kwakanzi ndai munoripota kwamunoda tochikubatsirai kuripota kuya kwamakanzi ndai munoripota kwamunoda kuti mupiwe mari dzenyu as long as you are willing to talk mopiwa mari dzenyu idzodzo. Anditika regai tipe vemutemo vatange vaona tendai tobayiwa hanzi maybe she's deleted message no iripo my pitches iripo messenger iripo but haisi kupinda chete messenger iripo but haisi kupinda. I don't know kuti chichiri kuitika. Okay mirai tuone paiswa WhatsApp number. Iwe Nigel usirana Prada apindi izvo zvezvo. Metoni. Right, there we go.
Miraitite zvimwe. Miraitite zvimwe. Kana zvanetsa. Agatha uri right. Agatha tadokera uri right. Azo. Aipiki ko zvino anozoipika tateg live yapera. Really uri say? Right. So anti munoda kuti hangadaviri achazodaira papega ta live yapera because I believe they are watching yapera ndipo pachazouya oti ndauya ndaona missed call manga mchinditsvaka. Right, but anyway hapana chakaipa. My pitches ndova requested this live. Ndiyo vaya requested this live but chitanga vangu vachifona vachitaurawo zveshuwa ma experience dzavo nekuti ne mari dzavo dzakabiwa tisingazozivi kuti takuiteka further vanozobvuma here kuti vauye vadi va witnesses zvekudaro. Because takambeta kese takambofamba naye pedophile yoyo woku is it chegutu anzani ko Spencer Banda Spencer Banda tikatovhura group zvakanaka tikapiwa mapurisa ekushanda nevanhu because ainzi anodhiza mapurisa tikapiwa mapurisa mamwe kuti vambe nenyaya tikaiya hapana mawitness nyaya yakachifamba zvakanaka chiuya kukoti mapurisa apinda yakuti chande kukoti manje munotaura nyaya yenyu vakatanga uchavabata ndo zvavanoita vanotanga kupa ma-excuses manje one by one. No, ndo zvinonetsa saka thank you Sharon. Saka ndozvati chida kuti tizoona Mike adairi atobomfoneri because atodairi zvakafana uyo atodairi togaroziva kutongoziva kuti tongofamba naye pano hanzi vese vari pano vanoshanda na Mike. I know kuti varipo but vaningina kuita izvi kukudai kuti mwangwana musachema because vanhu vese kubva 2018 mazvionera vanhu vachitaura pano andisiri ndanga ndichitaura varidzenyaya vanga vachitaura nyaya dzavo kubva 2018 zvinhu zvakadai zvichingoitika handitika munogona kutuka yenyu no problem munogona kushora munogona kuti iri rinotopenga iri handika but imari dzenyu dzamunoshandira hadzisi dzangu handiti but nekuoma kuita zvinhu mari dzomugona kushandisa zvimwe zvinhu pane kuti mungopa henyu murume mukuru mari ngoti omari ndoita maprojekti ako kuzimbabwe imi muri muchigara muno muSouth Africa muchitoshandawo muno muSouth Africa muchitoitawo kumuka makuseni hard working yekuti muwane mari iyoyo masensi iwayo. It's painful because mangwana muchadzoka ndo chokwadi. Mangwana muchadzoka ndo chokwadi. The truth is mangwana muchadzoka muchitakabirwa hani maona makuchema but tikuzama kuda kungokupai warning kuti aiwa guys chimbobvunza iwo antika vakambobudirira mumaproject aya vakashiyana madividends kuti ndevapi mopuwa reference munotaurawo navo mona zvishoti kune vakamboita project 2019 kana 18 vakashiyana mari vakashiyana mombe idzodzi vakashiyana mheno mvura idzodzo maota wati hameno handiti mazvona. Hanzi pane dzimwe dzaiswa nai France number odzi kunzeza secretary. It's pointless because vanenge vatoudzwa kudhara kuti havadaire vanenge vaudzwa guys iona ika live yatanga itanga tiri 1200 mazvionera handiti vakauya madalins esangatoripo pano because caption madalins auya pano panguva yo same time yanzwa kuti live ndeyake munhu anoziva kuti nyaya idzi dzekunyepaka same time anoti ndiri Mike ndiri panapa add me same time andotaura kuti ndiri pano Mike ndi edei hana it didn't avauye chero tikafana chatikadiya hakuna munhu anodairapo hapana because uchinyaziva kuti kuti gwa live chako kune vanhu vari kuuya vari kutaura kuti wakatidai wakatidai dziri zvokunyepaka unosvika kuti ndiedeiwo ndichaura side of the story rangu ndiedei hatisi kumutya Samantha but hauye ndo chokwadi tinogona kumufonera imuone but hauye isai namba dzacho ndifone muone hauye
isayinamba ndifoni awuye awuyo aidavirwe atimukwata asi aidavirwe tipei namba tifoni munyatsoona aidavirwe mirai tikumuone mirai muone unzai namba dzosai namba muone aida mune zvokutamba Samantha unoita zvokutamba ne 419 iwe aridavire uyu mwana wandanjifonera papa uyu ndokumaraini kwangu kugweru atadza kutondidaira foni 1 atadza kundidaira foni 1 ndokumaraini kwangu namba dzangu anadzo namba dzangu inini vadavira ndipei namba dzacho ndipei vanadzo dzedze ndipei zvakare zvingadziuye futi ndipei namba dzacho nyorai namba dzacho mandinyorai namba dzacho apatoni vanopa matesimoni ekunya panenge ane vanhu vake muri zvokutamba negweregweremi ndipei namba ndifone muone ndipei namba ano mukuti anofona ndipei namba anodaira tipei namba tinzwi side of the story rake tipei namba isai namba ngekanzi 2 plus 263 chii tipei namba ka munhu nganyore namba mucomment section isaika namba dzacho isai namba makoza adaire zvake aiwa izvi tozviziva izvi isai namba ndifone munyatsogutsikana ndozviziva kuti adaire alright second one Ari online. I hope you answer. Ari online. He's online right now. Ari online. Not answered. So yeah, it's online yake. Inotonyora kuti ari online abva online. Mine tonda ndaublogwa. Oh, ari online ushu. Ari online ushu. Muri kuona ka online ishu online yo muri kuona ishu. Pamusoro apo online apo. He's online. Let's try again.
decline. Oh, are online? Ava, and when Ava online is Azoka. Are online? Get it try, Shakar. Declined. Call declined. I'm not sure that call declined. Call declined. I'm not sure that call declined. This was the trick phone. Can I send a message? Manje. That's one. This is the trick phone. Adaire. Actually online. Adaire. Anti majona. And shupi. Samantha, adaire munhu uyu atori ari pano. Hanga Davide, unoita zvekutamba iwe. Ukonda try Kim ya hanga Davide munhu uyu. Azviiti kuti Davide. Live ari kuona ari pano. Yandi nyoro chidaira phone. Hanga Davide ndamusendera message isho. Mona tere yatotika katu. Yatovhurwa iyo. Yavhurwa message. Yavhurwa. Message yatovhurwa. Get on. Message yatovhurwa. Adaire. Mutamba ino. Kudaira o answer kuti chi. Odaira ono answer kuti chi. Yatovhurwa message. Aisa manikiri ushu. Apindura ushu. Apindura. Ushu. Ndimusendere. Kwanzi inzwai nirai ngokuverengerai. Hands na mic that it died phone and the vice have a question mark. She can say, who is this? Ndikati Melly. She can say, Melly who? Ndikati Melly diaries. She can say, what are you? A judge, a court, a journalist. What are you? No, but a self-proclaimed advocate for vulnerable women. Iwembava. She can say, you are very stupid, idiot.
can submit to your nonsense. Une authority yei. Right, mirai. Ndichakuverengera imbo mirai makadaro. Ndichakuverengera imbo mirai makadaro.
Right. My darlings, I hope muripo. My darlings, I hope we are in the comment section. Yes, Mirai. Achiri kutaipa. Daira phone kanai ndini ushu. Ndobvaisa ma question mark zvikanzi whose is this? Ndikati Melly, zvikanzi Melly who? Ndikati Melly diaries. Zvikanzi what are you? A judge, a court, a journalist. Ndikati a self-proclaimed advocate for vulnerable women iwembafa. Zvikanzi you are very stupid. Nditiri kutuka. You are very stupid idiot. You exonerate yourself too much, right? You think I can submit to your nonsense? Une authority yei. Izvozvo unoitira vamwe. Wanzwa here. Ndichaisa ma screenshot. Ndobva ndamuti okay. As much as I am stupid and I don't think I'll be more stupid than you, a man who goes around targeting vulnerable women, stealing from them, zidofo. Are you a registered lawyer iwewe? Unofamba uchibira vanhu. Andichika mbwa ndinushu. Ndobva nanzi uri saskam. Anditi ndikati manje aufamba nenyaya yako, give back people's money zimbwa iwe. Anditi zvikanzi zvakare uri saskam. Ndikati saskam ndiwe usina kurayirwa unobira vanhu. Why don't you work? Ndingaudzwe saskam nemurume anofamba nevhitsi yekubira vakadzi. Get a job iwe bomboclat. Ndinuyu. Ndobva aisa ma laughing emoji up. Ndobva ma laughing emoji up. Zvikanzi manje why are you shouting? Anditika ndikati no. These ladies works very hard for their monies and you give them a bogus contract. I am coming for you. Antika zvikanzi you thought I would panic. I would panic. Ndoti Melly Antika ndobva aseka. Ndobva ndati I approached you mune zvakanaka. Ndiwatanga kutuka. Antika zvikanzi I fear God and submit to the laws of God and government, not people. Ndobva ndamuti dai usina kundituka ndisina kutukawo. And you don't fear God, nonsense. Dai waitya Mwari. Dai usingabiri vanhu nekutuka vanhu. Zvikanzi you are an idiotic somebody with zero understanding of anything, with no common sense at all. What are you? Who are you? Ndikati you are the one with that zero common sense, but I will show you stealing from people, especially ladies who are struggling. It's wrong. Watch and learn. Andika from Isusmado for achu. Zvikanzi uri ani iwe wekupi? Ndikati ndiri Melly handakudza. Zvikanzi good luck. Arikutozvitemba munhushu. Andika zvikanzi tell me when you are done so that I can go back to my movie. Movie redu irikaira arikuona movie redu panapa. Anditika hanzi tuma live tukwenyu munotiti munoitira vanhu vakapusa. Munoitira vanhu vakapusa. You don't even have any evidence. Hamuna evidence. And you don't even have authority yekundibvunza zvinhu zvamunenge musina evidence. Just some heap of bullshit. Do you petsira?
Right. Saka some heap of bullshit that took it up and up. Ndikamuti right, go back to watching your movie, Mr. Know It All, but your time is now. And it's here, bruh. I promise you. You are just a thug in some cheap suit with a torn shoe. I know you, blessing. Let's play the game. I don't need you to succumb to me, but give back people's monies, you pervert. Bomboclat. You think you can steal from people using the word lawyer? Urimpava, period. From 2017, but your game is up now. Let's play it. Anti ndo shaurkuda. Arara isi amai wako chungo misa kushiba. Kunge pasipe poto. Ndini wa undazogumisira ne message yoyo. Anisimaona. Dinda so gumisira. Saka ma darlings hands amuna evidence. I have the screenshot. Saka manyura. Maona. Muno zoti mangwana. Hey, what. Keep on. Rambai makatsika makajanya mchibadra marizenyu. But apana hands amuna evidence. Manyura. This guy is a stupid guy. He's a pervert. Anoziva sharukutoita. He knows what he's doing. And he's busy playing with your minds. He is busy manipulating you guys. Antika. Muruku manipulate kwa and you are allowing it. And muruku manipulate and you are allowing it. Muruku shibumira. Saka muchabirwa, munywa mwenye mshapisa zimba, ni makumbo yenye muruku tumira pakati makumba. Take it or leave it. But one day, mchazutora incho kwani. Mchapisa zimba, mchajikirwa mariza musina. Mchapufumisa mchimtengera yewo mama vita. Anti maona, mchimtengera yewo mavitsi ne butu za kufeka jizo masvanezi. Saka enda ngoti mudi musive. And can somebody invite me to watch. But ininika Nyaya Mike ndio famba naye. Mike Nyaya yake nichafamba naye. Asa imi madalings chamira madalings za uyapano. Mike Nyaya yake famba naye. Anta kuti havana evidence. Antika ata havana hapana evidence. So utara kwaita. That means I game. Actually one woman arutongoda kubamadze vanhu. Ainda anenge adzokera kunona movie. Anenda mdzokera kunona movie rako. Anenge aenda kunona movie. Saka inini zvomoita madalings ka tenga isai mari dzegrocery sterek mashwa. Mpe mari dzegrocery sterek. Blessing gwizo. Mpe mari dzegrocery sterek. Mumpe mari dzegrocery. Muchazoona pakupesera kwegame. Right. And I have evidence. I'm going to define I have evidence. Can I win I have evidence? Yes. Because it's him who is writing. It's not me. And more. Makabirwa shakato makangobirwa shikafarana. And then to them konyo. Hands unanibvunza, who are you? Are you a court? Are you a judge? Are you a lawyer? And it's mashona. Saka anatoziva hake kuti madalings anotamba nawaya hakuna achasimuka kamira kati ndakwenda kunoripota ndakuipesiwa nyaya iyi kusvika kumagumo anti maona hapana saka anatozvinhu zvaanotoziva anotozviziva kuti chiedza vanhu mavangira vanhu vakabirwa kuno South Africa vakabhadhira mazimari ava vari kubhadhira iwayaka hakuna anozombosunga achinda kuenda kuZimbabwe kunoripota ndigomirira kufambira nyaya dzacho inongofa yakaloda and this guy knows it. Anozviziva. The same applies never kunzi ma plus 44 andimaona. Hakuna ngazokwira ndege kubva ku UK abhadhara tongoti $1,000 atifambira $1,000 because imari ticket. Achinda kunosungisa mic inongotofa yakaloda. Anotozviziva. He knows it. He knows it. No, my screenshots in now. I'm deleting. I'm gonna delete. Asungori right ganditingo kana ndi safe ndizo mashandisa nditori takozati phone adaire anotoita zvokutonyora ma message chete ake zvokuti atuka una zvaungamita ma message futi ndinenge ndatozoblocka manje ndablocka ndatozoblocka ndaiswa kuBlockville mascreenshots ndatora ndatozoblocka do ndablocka
Saka guys, my darling, don't ya any time ya famba dachida kuya imweni nyaya yechitu atichauyi nayo tozoya nayo second tozoya nayo pane imwe show when I have any time time ya famba tichifamba nenyaya dzaMike mbavha blessing Gwizo mbavha Mike Pasi weNhanga yeVasikana nekwaichi tough talk with Mike anditi maona saka tomira takadaro yes Laina toda kumbofamba naye tione echikutanga chapa ma PDF kune andi blocker but chapa ma PDF kune ningirikiri kune chapa ma PDF kune vemtemo vamboiongorora blocker Shailene, I don't blocker. But plus the way I hear my messages, you can actually see and sense kana one muri munanaona. The way I hear my messages is evidence. I could vunza evidence in the end. I didn't move evidence. I didn't ask him about evidence. I won't go that na komti dzosera vanhu mari dzavo. Dzosera vanhu kadzava mari dzavo kubira vanhu kadzi wewe vari vulnerable vape mari dzavo back. Vari kuda mari dzavo. Akatanga kutaura zve evidence. Saka andozviziva. He knows what I'm talking about. Imbavha. So guys, mozo ndipo ma picture ya Mike vane ma pictures za Mike please ndikandirewo timbofamba nawo vane ma pictures za Mike ndikandirewo anonzi Mike Pasi tanaka popo ane chi group chakanzi tough talk with Mike ane chi group chakanzi weNhanga chichi amene weNhanga yeVasikana here kana kuti chi amen somewhere there anzi imbavha yekubocha anzi ndo yekubocha hanzi handitye handivhundisirwi nevanhu handitye vanhu ndotya mutemo wenyika chete naMwari saka mutemo wenyika waanotyarizi ndoupi because ari kufamba mari dzevanhu asi kudzosera ari kutora mari dzevanhu asingadzosere but toda kumbodzifambira nyaya dzaMike toda kumbodzora dzinosvikepi toda kumbodzifambirawo hanzi takunomvinga koko munoblokiwa chanaka good luck but I think munoblokwa because ndatozoblokiwawo munogona kublokwa Monoblock. Hanimaona. So guys, it has been nice talking, but tine party 2 guys. Tine party 2 yenya guys. Mundi post my picture yaMike guys. Kuneva ne access please. Initengera to block wife njero ku Facebook kwacho kuti. Munditorero maningikiri munditorero ma pictures ake timboona kuti Mike uyu anoita nezvei hanzi shoreni achiripo here shoreni haana kubva paFacebook here mwanogona kunge maybe ari mudhaling asingabhadhari maridzi we don't know shoreni akangwara haana kupusa uyayo shoreni kana ari mudhalings shoreni chifamba panenge pane zvinenge zvichitikawo zvazvo shoreni haana kupusa manje anenge asingabhadhari maridzi kana ari mudhaling right guys hebeti boindai good luck pamunogona kuwanawo muriko hanzi weNhanga yeVasikana yadeletwa is seemingly to be deleted. Are you sure kuti yadeletwa weNhanga yeVasikana yacho because ndoda tombomufambirawo hanzi what's the number yaMike yacho begai ndiite kutoibayirira apa number yaMike so that okay mirai ndise number kwanzi ndikudiwa mirai ndise number so that guys let's just help by spreading the word. It's wrong zvikuitirwa vakadzi ava, it's so wrong. Handivashori maybe vasati vakuona kuti kubirwa vachazoona pamberi apo but isati tingastopi kutaura nezvazvo because vasati vakuona kuti vari kubirwa totongotaura vachaona chete kuti we must come hapana chinobuda. Number yake kubvi delete imi ndo basa kwake akatowana company yake yaanoshanda
akatowana kambani yake anozati ndakaenda kuFacebook ndinonosvikonodya mari kuvakadzi ava hadelete. Makambona mbavha here? Mbavha haina moyo guys, mbavha haina kana moyo mufunge. Delete muno ava ndeyekuti chero mukatuka munomutuka ukaneta hana basa nekutukwa uchu because pane tiketi rake. Muri kunzwa? Pane meal ticket rake chero kamutuka munhu akatarisa uyu kauyu mari dzekutaura kuti magroup 15 maprojects more than 15 akatenga mota akatenga marori akavhura chirestorendi akadii uyu munotochaendepi hana kwanoenda uyu hana uye hana kwa chero mukamutuka mukaita sei uyu imi munozama tukiro anoitwa kumvenge Mike imi mushu Mike uyu na McDonald's na Brian vanomuposta mameno anolikisa mascreenshots kuti ndiani kugrupu koko vanomuposta vanodiva vachiti delete ndo pane meal ticket rake ipapo. Ona iyi yaiswa iyi mira nditrai ndachitoiverenga iripiko komende ndandichiverenga izvozvo kukomende ndikuverenga iswa ipiko ndandichiverenga meseji yananzi ndaisiro right now handichaioni. Message na chwenga ende o ish ish ndikuzama kutora message yemusikana uyu handisi kugona ndikuzama da kuipina apa iyo message yandaisigwa iyi ndofunga panda blokiwa ndo message yanaenda kunoisigwa iyi. Iyo message yandabva kunoisigwa iyi. Iyo message yandabva kunoisigwa iyi. Apedza kuni block abva kunondisira message izvo. But zvisinei Mike haavhunduki hake hatyasirega itimbofamba nayo. Mike, you are not answerable to my darlings. You are not answerable to my group admin. But you'll be answerable. You'll be answerable somewhere, somehow. You can believe this. Believe this. But Mike, you are not invisible. You are not invisible, Mike. And the uchabatko. And the time you kwana manje. Time you kwana manje. Hey, I'm talking some darlings. Akutokisa darlings ake ga. Akutokisa darlings ake. Akutokisa darlings ake. So amen. So iya ndakapina last born iyi ndaipina irapa comment yake. But zvisinei musiye yakadaro each dog has its day. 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 Riri kukwana zuva ravo manje. I don't think it was removed of a project because varume havabigi zvakapusa. Varume havabigi zvakapusa. So guys, hanzi mwana uya pana chitada kuenda kuisland ari kwachijandukwa.
Saka regai tinde koko tinoona kuti he runs a cult. I think he runs a cult. He runs a cult Betha. Uyuka pana chakatemba but tichachipedza. Tichachipedza chakatemba tichachitsvambirawo tichatsvagawo tichachipedza. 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 Tendai unozoya kuWhatsApp ndokupa unoya kuWhatsApp ndikupe ma PDF acho aya. Guys, hande tosapota chijanduku hanzi vake vanhu vake janduku. Tanaka watanga. Uyu anonzi Mike nana papa wana kusiyana. But anyway guys, zuva rake riri kusvika inyaya dzakandambodzifambira dzaMike. Toda kudzifambira. Mirai ndichapa lawyer ndichasendera PDF na lawyer kai andika otarisa contract ishi. Ndikunzi yakapiwa contract ishi. Time yacho yafamba rumbi. Pa contract apa nema message andisendera inini anyora totangira ipapo. Handisi nyaya yake haina kupera totangira ipapo tofamba naye. Nyaya yake haina kupera tichafamba naye Mike. So guys, the guy tinonzo kwachijanduka kuri kunzi kwatanga live kuti kuri kuitika nezvei hande ikoko. Guys, from me to you, morara bo, but nyaya iyi yaMike guys